Hi guys, Tadzoka. Hello guys, Tadzoka, guys, Tadzoka. Right. Tadzoka guys. Iti koko guys, mkurumidze kufamba. Guys, ndo ndikuhanyota. Handina apa mune drink dzirimo majuice. Ina handidi juice. Munoziva kutaura uri panapa guys 1 hour uchitaura kana 2 hours uchitaura kuti unoita nyota isingaiti. Ndosaka mutona papa tichiononga something chokudya uchidyira uri pa live because unotaura 2 hours guys. Guys kana dzimiwo guys 2 hours ndichingoreketa 2 hours ndichingoreketa kana dzimiwo guys. Zvichida kana drink apa ndakutenga drink ndokusiyai pa live ndomanya pa next ndontenga drink anti because kana guys ndinooma pahuro apa guys. Ndinooma pahuro ndokusiyai kandomanya pa next ndotsvaka drink. Hamuzvioni? Hi Oni Top Mancho, how are you? Hamuzvioni here guys? Long time for sure. Oni Top, where are you hiding? Yes, Precious Mzondo 9 guys. Yes, Delight ndomanya kanotenga drink pa next door. Ndakanga ndina tenga ndabaya. Kuti ndite ndichimira guys, ndingasaoma muromo 9. Kusipakwa. Sipakwa lazi zvakaoma. Kwa imwe mvura unotonhora mvura inozombomwika zvokudaro here naichi Christine. Mvura haingozomwiki zvokudaro Shakira ungavabate nhasi Friday. Shamwari kune shamwari dzake 2 dzikuita birthday. Saka vaenda kupi? Hameno kwavaenda kuma bowling club from there vari kuya vachienda kumadina. Ungava wani kumba ma Friday. Ungava bate. Izvo zvinengori ndoga ini. Ngori ndoga zvangu. Shuwa zvako Samantha. Hapana kutuma girls, hapana kutuma ndotumani. Ngwaiko. To 4 kilicho tozvika kuma 4:30. 1 hour rose ndini chingowawata chiri ndisina. Right. 1 hour rose guys nichingovawata. Ene naizvo kusamata pangu next door yangu shop ndonepi. Nai guys. Kwa imwe eva mvura zviti. Nine mvura nani zvekudaro. Guys, ari panonga uyekwire kaisa ishora nevanhu apa ndimanye nditenga drink. Panonga ikwire. Kwanzi ndaineso guys vamane phone ichingotwara vanhu zvono ngazvizoite. Guys, anzi 94. Aiwa. Ngakungouya panel inosara pa ishora nyaya nevanhu ndomanya ko vanhu ndanipoitika na 2 minutes because ndio indiri pa next door pe shop. Spagwa kwawe tikoshemanga shamwari. Aiwe zvimanga izvo manga zvizoonekwa na ndinenge tichitotamba isi tichofane kubayiwa nemajive musa 21 ku boluku. Zvemanga izvo zvoonekwa mena ningaya kuzoinspector manga yedu. Isi tichitokia dance. Zvemanga izvo radove drama iyo. Radove drama. Guys, tikutsvaga makeup artist, makeup artist 2. Tine 1, tine 2 so far. Saka tikudawo vamwe 2. As I'm looking for a dress online on the 21st quite alive. Shamari tembi tsvaga dress. Ndoda manya mutenga tsvaga dress shamari. Ndoda manya mutenga ndikira kunotenga drink tsvaga dress wangu. Ndiyatosvika 21 tsvaga dress. Saka tikutsvaga makeup artist guys. Vanoda kuita vanhu mukana kuita extra mari ka. Unoita extra fee, extra mari vanhu vanoda kuita makeup vanhu vari pa vangambokwa. Wadinokawo. Pasuro dzechingodhivhwa vane vanhu ne vana vepano. Hai. Zvazvo. Pasuro so hapana tu. Thank you. Zvireva kuti pasuro. Hakuna chimwe chinonogwa pano. Mapasuro asingapere every day chimwe achingodhivhwa. Then guys. Iri kupi kona emails ari kupi ku exclusive ko kuri kunziva kwai vadzura page hanzi vadzura page ku exclusive tunoda kutofamba endaitiri pa 200 something modzo kati pa 500 ndikasiya pane munhu andika ndinoma namba anenge achitokwira chikwirai guys wana anokwira ndikusiye pano kwirai pano nhasi dziri kupiko mails ari piko nayo iwe mails ndo zati mails anoya mutegei mwana wa mails guys mwana wa mambo mails anokurumidza kuningirira anokurumidza kusvika. Mails uyakwire ndimanye pa shop uyakwire
uyaukwire hanza ife ndablock akwanzira delete page hati unotori delete chete takavamira mina ndikozokupa feedback ndazofonegwa nehama dzacho mbomirai ndimbotanga zvakadrinki guys kana mweya wangu kudrinki kudai hazvichatobudi guys uyai mukwira apa guys mutononoka kwirai apa ndikusiyei aiwa hanzi vazobloka just beautiful vazoribloka hanzi ririko radzoka saka vanhu ndovabloka saka vanhu vabloka vakawanda asi hatisi kumira kati tiri kufamba naye ndichakudza kuti ndabatwa nehama dzake naivedo unokwira ndianiko munhu unokwira ngauyawo zvapa naimi sendai request bikandikuedhe pamela unongoyawo usina kamera zvondodii unongoisa kamera yako sezvo uri ghost makuwa ikoko ungoadza kamera ungokwira woita black ikuti connection for waita lucky yaramba magosi anokwira wani ongovhara kamera ongogara ake angokutarisai naive ndo ndiani akakwira vede munhu ngaayakwire ndimanyotsvaga kokupa next apa ndiyo ndikupei ndikuudzei nyaya vaposta kuti chiwana goi kana kwangudaro ndisori palive ndinofonera idheki ngavachitogara pafoni ipapo ngavachitogara pafoni ipapo ndofonera izvozvo tomira ndimbotsvaga koko sisinaemukwire kochigwa kuti tokupeji guys hade munotoka Japanese koko ataki pa Japanese kusvika vanhu vabhadhara vasikana mari yavo plus kusvika vadzora vaposti wife vanoda kudzura zvinhu zvakataura vese apology kuti takanyepa stock yedu yakakwana totangira ipapo otherwise kana vasina kudaro tinenge tichingofamba navo tiri kutongofamba navo why thank you nobutla yako rega ndikuedit let's hope unokwira munin'ina wangu mose nani ndokusiyai muchitaura nyaya namirema apa indomanya moga hazviudi zvevana ipandana ndikachitaura nemika muchingosekawo ndichimanya 2 minutes matokwira makatokwana ipapapa mufanira kusara muchingotaura nyaya yavaning'ina wangu mazuva ndongoti pfei ndodzoka padhuze mina ndiedhe mumwe musare muchionesana musare mutora nyaya yanhingikiri hanzimeleki ikoko pamela iwangu ati padhuze izvo zvandingadiwa ndotumira neuber singoti padhuze but paunozofona nekudai pamweko 30 minutes hazvibudi ikanditrai ndiriedhe kukwidza wanditrai kukwidza chidayira zvemuningira ndikusiyei muri tu muchita nyaya munongosara muchitaura chaizvezvo kuti nyaya izvozvezvo hazvina basa izvo musara muchimbotaura aiwa tiri ngatibate live yenyu muoiwo umwe ndikuzama kukwira wanhu noti network yakuita sei ndikuzama kudza apa ndoni vanhu 6 ada kukwira nati ndikusiyei muri tu musara muchitaura nyaya nevanhu ndinani apa hausi wane ndiri kuona munhu ari paside pane munhu but handisizovati ndiani pane munhu here eno saka pana munhu hapana kuti waonepi hapana munhu anotoda maura makukwira vanotiche kuidika naimi chimushukichika ndambotaya rashouru udei ukachikwira tioni rashikwira akakwirikawo rashi kudai network because malive bandikiri settings yadzoka niwanika isusu tatikuonika isusu tisingakuoni imi munono pane vanhu tisati chakuoni pane pangu chablack ndizvozvo nongotokuonaichete chamasakataura nevanhu vega cha itokutaura nyaya nevanhu naenda kunzeka drink itokutaura nyaya chakwira oraiti aiwa manyamotenga kokora tiye toda kuvadonhedza petai toda kumupeta-peta rambai mundifollowewo musahoregedza titoripo totoda kutopeta nditori umwewo akatonyimwa pei nemumwewo murungu amuzimba but kwete uyu iyezve ndikutambura akandinyima hake pei yakushatira pazibha tichairega vabva sesimai kwandi runotenga kokora kwati runotenga kokora kudzoka angoti hatisare takaholda live kela kurumidza kusvika wena sakero chino
Tiri follow you, but But yeah. Anyway, two. imi matozvinzwa ndinotoedza kufollow kwai mbudzi inodya payakasungirirwa kana ivetwe. Ini ndakatonyimwa inini zvinotondirwadza inini. Nyaya yangu yakatonyura ende inini atoti wakandibira zvinhu zvangu wati ini kutondimhanye kupolisi ndikutoona ndichizvivhiringira mamwe mabasa nguva ndichange ndiri up and down history yemacha inguva yekutovhiringa mamwe mabasa saka handichambozivi ana chingondithreatena endapu ndatomubloka hangu. Right. Ndakamonera dhuku ndaspoila hembe saka pandakamonera dhuku ndobva zvanzi pandibira dhuku rangu saka une zvimwe zvakandibira ndikasana ndichafamba ndakatsvukisa hembe here mva ndatonyimwa mari yangu papaya akati kwai dhuku ro ndakaritenga 18,000. Ndakatora dhuku chichifo ndichimonera ndandaspoila trousi kubasa kuunoshande ndoshanda macha muParklands muCape Town. Mumachawa Macha madays. Macha ndochi madays. Saka ndobva period yangouya ati zvichadheu zvichakangotanga ndiri murodhi saka ndakubasa saka ndine mwana ndichitamba nemwana pandakagara ndakusimuka zvasina mira muchambva nditora chidhuku chebrown chemurungu chakatozvisakarira unobva ndamonera because murume wacho ndianondivhurira gedhi ndiwane mabudiro mafambiro emurodhi so kuti handina hangu kuchidzosera sinzi ndakaona kuti achindoona nchidzoka nacho anofunga pamwe ndienda nezvandandafunga ndobva ati kwandibira dhuku rangu saka wakandibira zvinhu zvangu zvakawanda handizive zvimwe zvawakandibira udzose adhasi ndokusungisa mari akandinyima oramba undithreatena futi. Mari i2000 yainoda kundipa 6 days akati dhuku ndere 18,000. munhu muteveni muzimba dhuku ndakatora ndisina kukumbira anga asitomboripo kana ari kubasa haadi macalls. Mazimba agara nozvinetsa zvawo kazhinji azimba ragara nonetsa saka ndakangozvigamuchira manje gaitira ndimiwo munhu waspoila kwatatsvuka isata penyeropa iyi kwatsvuka guys uri papa paunoziva kuti ndoshanda hanguona kuchinhu zvakati unozongotaura naye kana uchibhadhatsa dhuku obhadhara dhuku patungoudza kuti dhuku 18,000 vasikana iropa karatsvuka ini aifunga kuifamba akadaro here asikana ngataurei chokwadi akatora dhuku asina kukumbira asi guys aifunga kuita sei. Let's be honest guys, aifunga kuita sei. Iwe ndiwe wangosunga kudai soro paratsvuka kuna zvasingauri kana period chiyaka rinongoti hudlu kubuda ongosumu odii ofamba here muteksi akadaro ngataurei chokwadi aifunga kudii. Panoona kuti guys vasvika pakuperegwa guys makamboona musuno vhidhiyo yamaive kuzvimamira mubhaziya makaiona vachibva kumushurugwere kuberengwa hameno vakandikira vakazviitira china mubhaza vabatwa unoperekwa guys uchatodi unozviitira andimoona ti pokuti kudzosa ndakadzoka naro akati haacharidi pandakamuti dhuku rako saka kudii kwai kuwacha aikurowacha imi blood rekupiroti ndiri kubuda iyi hari miri ndazvikozokuda apo pinda murodhi chikobuda wese watozowacha kugesa pamba pake haadi kuti ndigese pamba pake pachona. Inini ndiri wrong kuti ndakatora ndisina kukumbira ndinoadmita kuti ndiri wrong asi pakuzonditi anditi hewe ndere 18,000 kachisiyana naye ngati mari yangu ndandamuti chitora mari yako yedhuku undidzose balance akandinyima zvese dhuku rake akaramba dhuku 18,000 mazimba utagirwa nyaya wangu unotagirwa nyaya zvaitika ipo papa panasikana yekuexclusive yapo unotagirwa nyaya isipo. Anyway, thank you very much munini wakusora ako waisi akone kusara panapa iripo
asi guys mimi kuti kwadzai pakukumbira imuri kuwa kuti mukadzi hadi kufonegwa kana ari kubasa saka ipa kuita sekudza murume wacho kuti dedi ndazvispoila kodzi wangochudza murume wangu zvekuperiod yako inongochinja kumasimba inongochinja futi either way ndandokumbirawo chekusunga murume wacho unochisunga chekudiwa itei ndazvispoila uri kudza murume womunhu ozoya murume woti andiudza zvekutaenda kuperiod mukadzi chinoa tekiteki newe futi wangotudza murume wangu zveperiod kuti zvidini wangodzava kudini hazvina kwazvo guys indoasa kuti mukadzi akatongoita kaadvantage yekuti ningirikiri yekuti wati right saka nyaya yekutanga guys iripo nyaya yekutanga iripo kwanzi dei akawacha anongowacha iperiod rumbi unowacha wopedza wonika wopfeka futi rinenge richingobuda ropa riyari miririwe kuti wawacha rinenge richingobuda uyu unondifunga unoenda period unozviziva rinenge richingobuda wonyorovedza wowacha futi uchingoenda kombi pacho ainogara sei achikwira kombi kuenda kumba kwake panenge pangooma akangadza ari kutora afuna kukumbira sichiro nirinipa pakadaro naingotorawo ini shu right anyway guys gaitinde kunyaya nekutanga papapeji ave peji renhingirikiri ava reexclusive ava vazoshare live guys repeji reexclusive ndafonegwa nemumwe munhu hama yacho yemudhuze zvikanzi tatisingatozivi tatiripo palive but hatina kuziva kuti nichi ndiye munhu hama yedu chichindi vatakaundudzwa zvimwe ifo family dzepolitics hadzinei neni handichadzitauri zvikanzi regai tidini tiudze mudhara toda kuzama kusheya nemwe peji zvikanzi toda kuudza mudhara akwanise kudi kutibatsira kuti ataure naye vasikana akwanise kuti aite zvinhu the right thing saka right now ndo patakamira ndobva ndatotaura ngati hadina ndida kumubloka kuwhatsapp saka ndakangomirira kuti kuwhatsapp kwachona agozondibata handina kumubloka andibloka keiye kufacebook asi kuwhatsapp itotobloka sena tombosvika ukaingai kunokomenda sena tombonokomenda kudai peji wakandisepi ndobva ndangotsaura itiripo anomaona saka ndo patave ipapo saundi iripo havadi kufonegwa madhamu saka sound iripo right so tabvapo guys topinda munyaya imwe inotevera bholedi riko musa 21 guys bholedi yatosvika musa 21 bholedi yatosvika asikana hande itinonakirwa hande itinofara hande itinonakirwa ende itinosvitaifira marekodzi tichinakirwa takatotaura tikaudza vari kugaridza kuti guys isi zvemaspichi hatisi kuzvida hanimaona tinokumbirawo zvemaspichi please excuse tikukumbirawo kuenda kunonakirwa kunofara handitika vakati no problem at least vakaitawo vanhu tuwo tikati no problem asi zvevakawanda toda kufara saka nguva yekufara inenge iripo guys tichimbotistressa sezvokuchiti kukati dziyei konaya kotonhora hazvisi kuwisisika saka please if you still there and you want to join us apa pamabhola panipo patinonyatsokuona vedu chaivo ndo patinovaona kuti ava ndo timu redu chairo ende harirege riripo hanimaona ndo patiri kuvaona of course kune vamwewo vane vatiri kuziva kuti vane magenuine reasons avo like you know zvandai kuziva izvo kuno kuti maholidays ayaya unobhuka before woisa madhets ako before chibhadhara michana vamwe vazhinji vanotobhuka muna juni august juni panenge pakavhara vana zvikoro juni july saka ndo panobhuka vanhu vakawanda saka anyway now no so vari kuda kuti vaende mototanga handitika hana el asati aona hana el then mubva matsogadzirira next year kwanzi tiri kuitira kucruise tinenge tichicruisa tiri mushipi here 7 days haminoti tichindanga kupi tichindepi tichazodzwa madetails but zvaakutorongwa handika zvenext year muship mucruise 7 days kana uri dhayari riri kunoku unge urimo muchikeke 7 days hey guys ndichanakigwa guys 7 days tichingokundurika tiri mumvura kodhiringi yangu iripo tangwa ina musosati wandipa animaona saka ndo chisiso chekutanga navati uhande panyaya tina pau washungurudza maiguru is not happy pau washungurudza maiguru this is not nice dzimai phone okay yes maswera sei taswera right saka ndave palive pano handitika ndati pau uyu tochitomubata tiri pano palive vanhu mambohwa kuti yachakamira sei nokuti pau achitoganga pau afanguti ashungurudze maiguruzve kana wanyengwazve nemurume wangu uchindishungurudza here nai pau haudarozve paurini coke zero that is diet coke. That is tight. Go and change. I want Coke Zero. You must listen when somebody is telling you something. Anna, kuchi chikuitika.
kundigira diet ko kundipa diet chitaura ichiwe chichakaitika. Okay. This Pauline akadanana nemufumo last year March. At that time that story no. So takaparadzana nemurume wangu tikaenda kuZimbabwe. By the time ndakaenda kuZimbabwe ndoko akasara vachionana vachienda kuchechi kwaidzi ndiri kuenda kuchechi ndoko akamana nehure rinonzi Pawiro resi. Then ndakasafa the whole year nguma achiti asi kushanda mheno zvaiitika ndiye aitora mari yese. So from there ndakazobanga baba kuti pane zvavari kuita naFEP pandakadecide South Africa. Ndakanga ndambobona akagara pamubhedha kunogara baba ndikati idivheti rangu mumba mangu baba vakaramba. Then from there vandazvinyarara unobva tikambonyatsoona kuti unyatsoona kuti zvinhu zvekufamba sei. Tichibva ndauya muna musi wa26 Feb musi wa14 March ndakasafa from the time yandakauya mwana haana hembe chekudya handina ndichiita kupiwa ma200 300. Then chipawi ichi ndicho chatiri kupiwa mari yese mumba. So by the time yandakati ndasafa ini baba wakabva akabva kubasa ndandati okay ndiri kumbira kuti tauro kuti chii chiri kuitika aingoti wanjira washeni wangu wapiwa chigwanani haatauri pachinini aikuti kuti pane zviri kunyepwa pane zviri kuitika. Then from there kumafoni hapana chandakabata ndakangomuti akarara ndipo kapini yekuaccount kwako ndione kuti chii chiri kuitika because haungandinini mari mwana haana chainacho you don't have clothes it's cold haana kana chekupfeka kana chii. Saka akaita shoko akandivhurira ndo pandakazoona okay maakaunti mangu sina chinhu ndibva ndati okay ndoda kuone cash out macash out aoita because anapaisa ava necash out ndoone cash out Pauline hapazari nezita rangu Pauline hapazari nezita rangu Pauline hapazari like 3 point imwe yakatoenda kuCarol Jet kuna mai wake she's a bitch ndichishupika achidya mari yangu ini yendofanira kuti I have 4 kids dzinoda kuchengetwa nababa. Baba ndichivataurira baba wako nditi mukadzi weshamwari yangu ndikati okay. Then ndo pandakamukonfiranda kuti iwewe zvauri kuita chii chiri kuitika muaccount memurume wangu you are getting so much money ini ndichitambudzika. Ndo paakatanga kuti twabva ndamuti bitch boss ndakamuti bitch boss ndakada kuti ataure chokwadi kanzi murume wangu anoshanda nemurume wangu ndo saka munazema budget yenyu munoita mabhuku kuchengeta mari what ndo pandakazomuti bitch kanzi ndoda kubuda musaga. Ndo paakatanga kundituka akandituka mwana yezvekuti I don't know kuti mashoko ewo akabva nababa kumba achindituka kuti une sugar iwewe une sugar ndo saka and I didn't apply for being diabetic and I'm really diabetic and I don't care the world kuti avazive condition yandinayo. Aiwa kuzonyatsa irashikana kuti azvimbonyatise ndarwara ndine shuga ende zveshuwa murume anga kusvika pakundituka vachindiseka vachiti inzwa vachinditi uri sei everyday ndaiti mwiri iri sei. Saka anga akona chekunditukisa kuti hanzi unonzi mwiri iri sei everyday murwere unogara mumba kuita muchipatara murume ndikakuudzai ndikakusenderai mameseji you won't like it you won't like it. Ndosaka mai vako vari rofo kusiya musha kuya kugara pamukwasha not knowing kuti mukwasha hasi kuda mai vangu pamba pavo ndiye aidaro ndakatukwa zvinhu apa imai venyu vakamhengewa vakagara pamukwasha vari kurwara mama vari kurwara mama vari kurusaka vanofamba muvanasikana haisi mhosva yangu haisi mhosva yenyu tinotochinjana vanasikana inini murume zvese vaiti zviripo but uku kwaPauline ndo akazotanga kundiudza kuti maidofo kutuka dziza rangu rese zvikanzi wakaora uku ndosaka wazosemwa uri chidhiramu hauna shepi dai zvishuga izvozvo nezvibhipii zvikafa ndoda kupinda papari kai muredi hausiziva kwatarise mhuri akandituka wakaora kunosemwa nemurume hamuna hunhu you don't obey him. Akandituka zvekuti mashoko acho mamwe acho anoda tichitoverenga like right now phone yacho ndinayo verengai ndokutumirai kana kutoverenga zveitiwe verengai tinzwe tatamubata Pauni aiwa ngatsai mwana muverengi pautsikuuya yakani Pau
akandituka mwana eyo haana hunhu achinditukira imba yangu achinditukira murume akaona hanzi paangashandi ndindaimurera ndichimuti siyana nemurume wangu ainditi hausati wafa nanhasi ndotorara naye renyu beche rakaora ndosaka muchisemwa nemurume mariya makatumirwa muchibuda muchipatara ndindakamupa munese uchiwo mari yose yairi kuchengeta asingashandi kubuda ndeyangu also got my assets ndinozvichandira kwete nimadcc zuva rese dhetichakati get away mazina anenge muroika soruka anenge chingwa chakatsikwa nejombo munoti murume wenyu ndimi makamugadzira ndimi chenyu vana vangu vamakagomera murume ndewedu tese okay ini nangu handisi kuverenga verenga yake ndinofly even kuchina angaruda kunditi ndirwadziwe kuti andoenda kuchina kuchina ndirichize background yekubva kukarori kuvaroriko hakana kana gecheni mukambuda aiwa hapana aiwa akachina ake unongoita kungonawo pabhuku bitterness uhambo iyo ndakusenderai mafoto zangu if you can compare with me like really kundichipisa to that point I don't have kids with him but that man I can't live without him he treats me like a queen whatever I ask I can tell you wow he's such a darling kahure manyama amatike tasiyana nemichembere dzekare kare dai makangwara makarohwa nemunhu different kanoka 5 years not same age remember wakati kakuchembera fati apa mukati hamufitwe nehembe kuita kunge mbuya yakareba kare chero mukapfeka dzodhura sei imbozvita sei kamira wangu wokombeya neni you never like it like really vachibva ikoko vakananga kunoobva kunodzoka ikweyo ndewedu tese kuita kunge chidhamu chakangoiswa musoro wemunhu kunzwira itsitsi akafumuka ndokunzwira itsitsi musaite kuti tubp musaite kuti mupinde tubp netushuga ifandipinde ndewedu tese munene vana vamakagomera noti murume forget ndichakwira mukafa zvichakwira mukafa nekuda kuzvita muri munhu here mune muchingodzi irisegmiri kuita kunge murwere ari muchipatara ndatoshandi ndakatosiya ndichienda kuna munene kuda muti wakasiyire imba ndikanzi pese pamaisenga zvimameseji muchichema muchida mari yemapiritsi ndanga ndisikakwanisi kutengerwa mapiritsi payauya ndasaba ndadhifota mapiritsi eshuga kana 2 weeks because of her asi ndaindikubasa tendai ini ndaikupuritsirai mari I save your life my big sister I love you how can she love me when she doing this munhu wemukadzi chinga noti kuti ukanzwa musoro wototaura musana flu varume havadi kuita kunge ari muchipatara zvopesera zvokuhohwa chaizvo kutonyara kukuudzai kuti makunyanya urwere hwenyu nhai deep down zvakutomubohwa ndosaka achida ini ndimi neoda hakuna kurongeka kuseka kupi vaindiseka ndichiti handina mari yemapiritsi the other day ndaiti kuvana thank you netumwe tunhu twatumirwa vakundidzimira foni ndobva vandidzimira foni usiku kuti handikubasa yeti kubasa ndoziya odhi yako hakuna kunorarwa vati kubasa then tikanzii munoudza munhu kuti uchazviona here makamudyisa zvakaexpire inini I didn't do anything ndakakurira muchechi ndakakurira kwamazha I didn't do anything handiti tinodzomurume anopiwa till now till zvaari kundiita ndiatondisati tora mushonga zvinhu zvakachinja simela I don't want to lie zvinhu zvangu zvachinja urwere hwandaakuita ndiye ari kutokonzeresa zvikandifambai mhani muchingoripo takaromba tese hamene sensitive akati hanzi iwe wakaramba chevanhu saka inini ndini tinozviomberera wakaramba ndosaka wakusemwa ndinokusiya wakadhako ushasiwa kubva kuseni muchingowawata ndatakuedza kuda kuti tigadzisana zvikanzi nanhasi unorongedza hembe dzakauye kuno ndosaka wakasiyiwa wakaora kana nguva yekuti ndibve yakwana ndinobva ndipawe zvikanzi saka ndakakuti inini ndakarogwa ndinadiskomba newehure zvikanzi anoshanda marriage certificate enyu anoshanda kuzimbabwe maichivenga wakarambwa one what about you uri chii ndaitokupai mari yekutenga maichivenga wakarambwa maichivenga wapi zve wakarambwa asi chivenga hatina mukadzi here gaisi saka niwe unoshandisirei chinhu chacho hazvina
zvazvotadzisa zviya even vice president vakangoramba mafuti nemukadzi wanu Mary why kuzoti uri vice president mchingura iwe nevanhu ava vakawanda okay pane zvimwe zvandandazomudza kuti hausiwega ndichimuti iwo unganyanya kuti unoshanisire kuti 100 rand ndiwe unonyanya kufira nemudhuri wevalentine ndikati mari yachane ndotengerwa every second day ipi misha hanzi munoshaya data kumusha muchichema kuti titengerewo data musade kuti ndikude musaka zvati wati zvaitaura paunekukaroende right muri kwanyani nanuzani muneni ane makore makani muri munhu atirutena 39 same age kayataura kuti makadurorwa neande 5 years ndikakakutisa mashoko ndiye akanoudza pavo ndosaka ndikuda kuti ndifambe neni tichionesana mainini ane 39 makaenzana titi pakuda shoko rokunzi kwanzi dei makarogwa nemurume ane makore mashoma mungarogwa nemurume akaenzana kukodzera kurao iye musikana ane makore makani pauro apa wakanditi 2000 handizivi exactly how old this year saka tongo ari tongoti kuma 21 ikoko 2019 ameno ndoma 2k alright but saka asi imwe information yaitaugwa napawo apa ndeyechokwadi kureva kuti muneni uyu akanga achisumuka achinda kuna Paul ndiye ainompa information ati ndizvoka saka pakesi tinoda kuti Paul asitobve kutukai antika asiwo muneni tatichida timudeo nokuti ndiye honzveri wenyaya kuti mimi vakadzi timumarane nhasi it's because of muneni does not respect his marriage haasi kurespecta marriage yake ndiye akatonotsvaga musikana uyu akamunyenga anoti kufacebook kana kuti kwatsa ukatikupi akamunyenga akamupa information yemunga kuti mukadzi wangu anogwara neshuga izvo zvambuya vakauya handisi kufara kuba kwangu munhu yakaramba mheno zvechivanhu zviri kutaurwa kuti makambozviita here akaramba mheno zvakawanda wanda muneni uyu murume wenyu ndiye honzeri hombe ndiye handisi kuda nyaya yesocial media I think vanga vatoitana alert izvizvi mukaona zvaakaisa pastatus vaita alert sei nokuti hatina kumuudza asina mamuudza imi tikuda kusocial media handina munhu kumuudza saka waziva sei ndakuona apo ndinyumwe saka pasitasi wakaisei pamatiktok ari there's this other one yakabuda musi Saturday yakaonekwa nemwana usisango achiti mama maendeswa futi kuZimbabwe ndakanzienda vaperekedza vana within 2 weeks vakava vese vachirarana vachibuda chandakanyatsoona murume wangu I know the hand yemurume wangu achimubata mumota makaona ruvokunga ruoko makadzikama guys mukaona ruoko for 50 we are 15 years together 15 years inini I don't mind chero ndichidzi nhasi marriage yangu yapera ndoti ndazviputisa pasocial media ndezvawo I'm ready for anything ndosaka ndiri kuti I'm ready for what I do me I want to be with him I said I want to support you but we need to be fair let's balance the equation let's have Munene and let's have Paul and let's have you 3 of them antika because apa payacho do or die antika the same way ari kutuka inoti I can feel with stress antika obviously ukasantira stress kana ukashuta trust me my sister we have been there ndofuka that's why maita comfortable kwandiri because ndinobuya ndikudzema struggles andakambosangana nawo mutonyadzozviziva vanhu ivava saka zvisi haisi nyaya the best way ngatibalance equation muneni apa Paul apa imi apa tototsiura muneni nganyara tichigonera nesocial media vacho ngatitonyara Paul kana kaita nharo wotichiya kana ratituka pana patobva takuyanika Paul tonyatsa kuchiposta zvisina muneni ere tichiposta we post both of them vochinyatsa kudanana takavaposta vose apa muneni apa Paul apa gembo rofamba naye hatiiso ndichienda ipapapa ndine hembe dzimwe dzandaiona achifonera nemavideo calls zviripi mumba pandakasvika ndachishaya anodherera munenozi kuti hatiri kunzwa nezvazvo how can I do that anondida sei ndinokoda aiwa kuda hake kuda nokuda yasi ari kudirai kure kure kukuda yanokudai muri vana vake asi zvazvino makaovatekwa naPaul muri kudigwa kure kure Paul ndiye ari kufront inini mukudigwa kunzi muri bai nevana and in the face of the world ndimi munozikava muri mukadzi wake asi mwoyo wake chaiwo chaiwo uri kuna Paul ndinoita neshuga ndinaidai zvakadai but it's
seems as if you don't know how to munoziva munhu wamunofanwa kutsamwira sereka munhu wamunofanwa kutoti tema itogona kutsamwira sereka zvituko izvi zvitogona pau zvakabva kumurume wenyu ndiye murume wenyu ndiye akaudza pau zvituko izvi munhu asina maana basa nazvo hapachina rudo pamurume mwana wenyu mudikani ane makumwedzi mungati makore mangati mwana wenyu mudikani makore mangati mudiki wacho manje hatonyani shuwa munhu ane mwana ne12 years last born muneni uyu last born yanga ane 1 year ende mwana wayo akarwa hana ndikapinda muchipatara nobody showed up kana kuuya kuti ndikagara mupirikutumbisa hapana akauya kuona mwana vachiita anogouya sei nai sister aigouya sei ivo pana pau haangauyi kaimakudigwa kure pau ndiye ari kufofura ndizvo ende ndichi mwana gamuzvara ini kufamba haana mazino anotorwara mwana necondisheni pawani yechi hagoni kufamba ana mazino dobva abuda akazvitebheka ende murume is not supporting asikana saka mubve mariga muti izvozvi mainini chigwi vakwana vana 4 chibva imatodiga kuzvara vakwana zvakangouya I don't know what happened. Yakumwe wacho anototerana naye atone 7 years. Akazvimira I don't know what happened. Mamagara. Shame. Right. Tipei namba yamuneni yapaugara makandi panje. Tipeiwo yamuneni choti. Makablock here ndikikiri. Na Pau. Akandiblock. Right. Ndantiri kuti ndimuedhe pamuri apa. Kuzi zvakamboka. Zvakaoma vidi paunodarireiko naiwe Pau hatoti pawiri urori kana uri urori kana chiri chii chanoshandisa tipei namba dzamuneni gwangwava toni pei kandai namba dzamuneni gwangwava nepicture yake ndikandire izvozvi kandai fast toni zvake zvoti kadi social media ndipo paanotouya pano pakangaruko unoda kuramba social media iye achihura pasocial media anda kuramba chii iye achihurira pasocial media ibababa saka tijairireiwo muneni vakanga vatori nese kwakuti turn on the camera tione kuleft side kupassenger chikunani akaramba achiwadzikisa Pauline saka Pauline ndakamupawo kudhara akandituka that's why ndadai asiyane nemurume wangu iye akasirwa tsvina marara makumbo akachekwa nechihure asikana hey akachekwa makumbo ePauline chihure mukaona pane mavhidhiyo andasenda pamuri aine tumapushi tweblack nikaona makumbo ake munototya kuti zvine zvakaitika asikana zvepanyora ine ndichisafa wenyora hey aiwa iya asipa undi muneni usho muneni muneni maje kuti imi ndogona kuita muneni pamuri but chinozoitika ndechoti pawanenge asipo saka donai kata iphone ndivatsvake kata iphone right ndotangana ani kwapa ndotangana baba ndotangana ani guys namuneni kana kuti napau ndotangana ani apa guys baba vanzenda unodza Pau kuti usadaira foni ikaenditange napau nditange napau takana pauka because Pau anozoudzwa kunzi
sadaire phone yapauya dzaingopinda kauri kuti atofonerwa right ari pane mwe phone regai timpedu mukana regai timbe pane mukana iwo kuna pau tisati tapinda mutipu munyaya iyi regai tange tanzwa kuna pau pau wacho mashoko anonyora guys naimi munozviwawo mazviwawo zvinonyorwa napau mazviwawo zvinonyorwa napau pau unofa iwe unourayiwa pawaudzwa kuenera ari kuramba asangori papafona nhasi pamwe ari kuti papo ndikutaura kuti ari engaged tiri chimbomira izvozvo sati asvika ikoko kwese kuchimbomira ikoko tinoenda step by step chimbomira remember kuti maigurizeti vari kurwadziwa vane kodzero yekureacta the way yavari kureacta nayo andika tinozovaonesa tambotaura navo taoneswa nevava andika vane kodzero maiguru yekuti vareact the way yavari kureacta because vari kurwadziwa vari pabarika andika chatingaita tisu kutaura napauyu kuti asatuke maiguru andimaona then mumbodzeri hombe ndimuneni muneni is the biggest problem muneni alfa ugari pano pawave pano ndochokwadi chaizviripo pawiziye ya pawari pano yes pawari pano ya saka pau ari pano guys pau ari pano ndokuti zvazvino pau atozondiblock saka pau is in the comment section Pauline is in the comment section zvinodai pau ukatibloka iwe uchitida kugadza nyaya iyi kufoni iwe uchinzi uexpose upostiwe zvichazonaka here nai pau apa wakutadza kufunga manje pau wakutadza kufunga Pauline because kundibloka iwe ichitoda kuti pawhatsapp hapana nokuona apa tisolve nyaya iyi hausiriwo nemhosva stereki munhu ane mhosva stereki munhu wamuri danana naye iwe ndatoda kungoti kudzo zvino maiguru akapusha kuti ngapostwe handina choice ndinotonongokuposta handiona saka I think i-wrong move yekuti undibloke ungadi wangu uya utaura kuti aiwaka inini baba vakangondinyenga handikasososo ndova neproblem topedzana nababa handiona kudaro handimaona saka unozoningire unozopostwa manje aizonyatsokubuda tati kuti tigadzirise kana ndosati tafaona kuwhatsapp Pauline he ndozvaka ndiri kuavoida Cassandra ikoko manje it will go down that route manje ndokwana timuda kuavoida ikoko now it will go down that route I want to unblock chidaira phone anti-unblocka pau chidaira phone zvinozva wandi-unblocka chidaira phone answer the phone yakupinda
aiwa mai guru towapostira index aiwa tinongokanda munei napawo mai guru vanovaita sei havo mai gani muri mupenyu life iyi muri mupenyu mai gani ndimi here sure here mai gani ndimi here uyu kana kuti ii ghost andi unblocker but achada iri phone right toenda kuna muneni kuzvionetsa etinde kuna muneni ana undiblock munoona kazhinji kachona nemhaka inchiti kutotaura pafoni kuri nani kazhinji vazhinji avagaizika vanenge vari vanhu vepano vese hani munoona saka tichida kutanga tionesane hani maona tisionesane because unozowa sei semailex unozowa sei guys uri munhu wepano ungona wakayanikwa ibudi hani munoona saka tita zvakangwara tiuye tiwe titaure moreover kukoluku hakuna ndinga titokuziva ndinde titoziva baba vaofa pavadaire foni handichadagana pa aiwa gemu raitika apa nderekutika gaisika gemu raitika apa nderekuti vanga vandibloka mese vari 2 musikana azondi unblocker pandataura kuti kundibloka kubetseri baba havana havo kuzondi unblocker because mameseji anaichitora kuna baba isanga achitopinda izvozvi asi izvozvi mameseji aya haakuita 1 tick baba vatozonyadzondibloka saka baba muneni ini ndichazokukandai yanimona ndakuchira kupostai because matozondibloka inda ndichinesa mameseji angu achingodhabutika zvakanaka ivo zvino ane 1 tick haachapindi mandibloka but zvakanaka chose vari vese saka zvakanaka ine haisi mhosva yangu I tried by all means to do the right thing handika musazondishore anga asi imi baba muneni sezvo right now it's either mune girlfriend yenyu iyi ndosaka funa yanga iri engaged kana kuti mutori mese handi chega tingotaura tichiti imi baba imi maitiro amuri kuita haasiriwo muneni iwewe maitiro ari kuita haasiriwo kana usingasade mukadzi handika ingobuda pachena haushungurudzi mukadzi wauzoti ari kurwara pane mwana ari kurwara right now handika woshungurudza mwana nekuti wanyenga pau handiti pau ndiye munhu watanga kunyenga kati upenyu hwako here mutuke ndiye watanga kunyenga wakanyenga vanganiwe saka chakosha chii kuti unotutumira girlfriend utora information kwako uchinomba girlfriend kuti atwe mukadzi wako iwewe ndiwe stupid yefather iwewe ndiwe uri kutozviita izvozvo ungori stupid wakufanira ungori stupid takamboitawo ustupid kuti amboona pavarume vedu ustupid toere wokuti unonoudza girlfriend zvinhu zvinenge zvichiitika mumba ustupid andiona but ende ukanova mukadzi kana kubata will come for you muneni mukadzi arohwe will come for you hautomubati zvako and if you know what is good to mwana ne 12 years firstborn 12 years uri busy kuita manyara akadaro kuita mashura akadaro saka unobvumidzira chiti girlfriend yako ituke munhu unodi kunuza kana maikuro kuva kuvinga vabloki usadaira brand blockers muneni ndichipa picture yake da kuriposta chiti ndipe picture yemurumweni dzapaundi nadzo ndipe picture yake toni ngatimbowa mavhidhiyo apawaya ari kutiktok kwachiita tiktok yake ndipaundi mozati abhaisa kepchena kuti kudii ari kuti abhaisa panhingikiri kuti kwai me after ndaiswa pastatus namai guru ndobva tanga kuimba kuti ndo wako wangu yekuti ndamwari saka paisa akanyora kuti me after ndaiswa pastatus namai guru animona kureva kuti kune zvakawanda zviri kutoitika anonzi Pauline Mujere ana murume apa
ari muti wemurume tonyora tama ndawana wakamuwacha wewe wakusiya upinda nebanga kuitira mangwana anga nepama emifanani kura makaponderana moto yababa moto yemurume aini mwana wedu ari kuzaini ari kuti wanga mutemani aini sakani yava kutoteta ndoka kwano kwaruoko kapa ndomumoto baba moto wemurume guys akaisara kumupa dashboard kudai so ndoka kazonikwa mukirika pakazonikwa murume apa kamwe kana ndimo guys ari moto yemurume moto saka background ngasingazivi moto yemurume wawo Pauline Mujere Sério, Zica disse como é que é isso? Não sei que não mostra lugar. Saka uma papa já disse como é que guri joje as caras. Tu já disse como é que grupo o sadar. Pau rega kudar o pau. Antes Pauline Mujere mano yana ele. Uyayina ichoni. Ndipe izve sendi guys itai kuti tionesane. Vana Pau muna zvinoitika vana Pau. Varume havazombokuroriya. Havazombokurori varume. Handimuona. But kutokurora chekuti akukande mukitchen azombokande mukitchen murume uyu. Anongozotamba newe ozongokutenya kana yakwana odzokera mukadzi akanati onotsvaga mukadzi. Hanoona oenda mberi nemukadzi. Apa iwe unenge waposti gwanzo wadana nemurume munhu. Potential husband yako inogona kunge iri pano. Andiona potential husband yako inogona kunge iri pasocial media ipapa. Andozviona iwe uchiposta kudai so wakukanganisa madhiri ako. Andiona wakukanganisa madhiri ako nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Alright, mede macho mirai vauye vari kumbati mede macho vati vari kumbo pane pari kumbodrive vari kudrive kwa 5 minutes. Munozvikanganisa nezvinhu zvisina basa rese. Zvakaoma. Iko zvinopa wazondibloka zvachose. Zvaizvozvi pa wazondibloka zvokutodaro. Vese varitiwa wondibloka manje. Vese varitiwa wazondibloka Mujere. Saka munoona vanhu vanenge varipo panapa munoona. But guys, imimi ndirambokudzai. Ndinambokupa trick yakanaka. Let me tell you a very good trick. Imimi team dads munenge muri pano. Muri makawanda pamunodana nevarume vevanhu. Anti kana tinenge wakaparamura nyaya yako. Yonenge wakaparamura kuseri kuchiziva tinogona kusouya. Uri munhu wepano. Antika I find no pleasure in posting you. Handi muri kunzwa. I don't want ndisingatodi kuti ndikuposte. Iwe kuenda kufonera. Don't unobva wandibloka ku Facebook obva waoneka kundibloka. Don't block me. Uya utaure tiri tese panapa. Handika tivana ndakanyengwa nababa vakanza zvakati. Come and say your piece and go. Handiwana then toigadzisa totozviziva kuti iwe una murume kazhinji ndenenga nemhosva. Manje ukatiza medium kana vachidisa pressure kuti postai andichakwanisi kuti no because ndomboposta vanhu. Hani muri kuona? Anditokwanisa kuti ndichi no because ndinomboposta vamwe vanhu. Handiwana medium kana munoti mwese munenge muri vanhu pano. Medium munobakadzonya kuti postai yandiva mwana postai andichakwanisi kuti no but ndauya ndosaka ndichiuya kwauri. Handika mose muri vanhu pano chiuya maiguru zvakaitika ina hangu ndikudi baba vandakadanana navo ndo vakandinga vakadai wabuda mazviri. Andika hatina nidhe kuchakuposta. Hatisina nidhe kuchakuposta because wauya. Nai guys inemere. Kuinemere. Wauya akataura newe apa tichakupostire.
but ukaramba manje meguru uramba achisa pressure ndoisa pakati ndodini ndozvegore riyana zvekuti kwaitika nyaya dzemajayari ose uko majayari oga ari kuitira zvinhu zvavo ina nditozvizivi vari kudana mari dzavo kuseri uko vamwe vakona chiposta ai hati vamwe vanopostwa posta ucharamba uchichikudii guys ndaa pakati ucharamba uchichikudii uyai titaure munhu don't get me hausi kubatika ndakutswa pakona manje vese vanhu vepana handichakwanisi kuti nditi no handichakwanisi anoona handichakwanisi manje I'm forced because uchitishese zvote kuda mwari kupuwa special favor hamwasi kupuwa special favor ukauya tikataura newe pano handika ukataura pafoni apa handimbokuedhi palive apa handimbokuedhi palive pafoni no one knows kunze kwangu kuti ndikutaura nani wotaura sedog of the story then you go atina need kuposta muri vana vangu mese hakuna need anopostwa iwe kufanasi wona baba vane murukadzi wavo uri mwana wangu wakanganisawa pamwanangu vane mukadzi rega kukandira mainini vamabhomba imi maiguru musatsvage mainini tatoipedza nyaya yapera hakuna chapostwa but now I'm forced kuposta because maiguru ototsika kuti ndikupai mapictures ake mupost handimaona zvimwe zvacho daingo ndikatouya papaiwe uchoziva ndione uchizoziva ndikatouya don't ignore me talk to me ndiye ndatoutumwa nemwe munhu talk to me ndinongouya kuseri kokoko talk to me kana ndauya usatize talk to me munhu anotoedza kuziva nyaya idzi ndini manje totoyazoziva kuti haufa totodzigadzisa nyaya dzedu dzotopera because watitokuda ndimuneri munazani uyu murumbo ndiye marajongo imi varume andimaona imimi varume pamunenge muchita zvinhu izvo munenge muchimbofunga here noti ndionota information chinopa mukadzi wako ndionota information chinopa mukadzi wako mapichi tatouya hamburume atizouya apo murume wacho idhudhu guys iwe moto waidiwo pawo idhudhu murume wenyu madha idhudhu murume wenyu uyu ibenzasi uri benzi iwe muneri kana tiifilta kudai filta iye haisigo tipei wasina hititioni tipei wasina tipei rakashata racho ndinofanira kukandaira musatipe rakanaka tipei rimwe tipei mamwe acho tikombe tione tudara katoshata iro ndoratikutoda zvakaoma masikana 9 kurudhudhu kwaimacheta vazombochati murufaro takazviona izvi takazviona kucheta vachati ndezvekunyepa zviya vanongodanana chete kwenguva yekuti havarambaniswi nesu asi vanongodana kwenguva kare basanozongosiya rinozongofa zvokushandiswa zvezvefeki zviya takatombodaro tikati haya vatatu vachatisa taso kupe hapana kurudhudhu gaiti iro uyu haasi munhu anoshoreka murume uyu haasi tombori munhu anoshoreka asi chendo toona chatagona pauchimba nechimwe chinhu wani chataura kechi chinenge chechokwadi ani muri kuona haasi munhu anoshoreka mukadzi uyu murume uyu murume musvinu chaipo haasi munhu anoshoreka haasi munhu anoshoreka murume uyu asi kuti chinhu chandatoona muri kuona kuti murume uyu akuita kunge wechidoko guys ani muri kuona kuda uchidoko zvaataura zvekuti kumaipa makore but munenge madanana kubva kare muri vadiki nodi kana mbiri kana kwauya ndaa marriage otaka kufuta ndiri marriage dzakaimhosva ndozvondorabigwa kuikwa iyi nokuti makaidzana saka musatogore tozvisiya edu but haiwa inenge chifirita kuti kwakatsvuka here chinge chifirita ichi ngaitipuwe mamatwita tione ngaitione zvinani atogone umwe munhu guys hamusi kuzvona zvinani atogone umwe munhu zvinani umwe munhu amutore abve kuna pawo maigura musina zvegaiti goedha maiguru zvitorinani kuti umwe munhu amutore aibve kuna pawo ainde kuno umwe munhu sibeti atonge mwana mudiki zveshuwa ndio atonge mwana mudiki akatsvuka here kautifirita because mapicha ekuti toko anovhiritiwa kare kwaiti akanaka isa chiya angatisane vanhema uyu murume akanaka uyu angatisane vanhema ngatisareverana nhema asikana kuvarume chesheyo imi majera kuti ungati varume nevamhasiro kade zvinonetsa kuona kunoka kwomurumeka murume ane mamhasiro akareba ndiwo anochitika murume akanaka murume haana kushata uyu hasi murume akachata murume kwaisvinu chaipo hasi murume akashata uyu idhudhu iri varume vakazombona akakopi uyu
Varume vakambonaka kupi? Varume vakasvika murume chakangotaura chokwa chakangonaka chakangonaka. Anoda kuti atogwe nomwe munhu abve kuna Pau. Kauya rimwe tiriti saka hetiri yakavhara zimusoro guys. Hapana zviripo. Iye tine kufita kudza ingadifita. Hapana zvedhudhu apa. Pana kwazouya pikicha chairo ndo pikicha chairo. Hapana zvedhudhu apa. Tavhekiswa nefirita paya guys. Neheti yakaisa musoro ndo yakaivhara. Vakavhara zimusoro musoro nenge outbreak yemachawo. Ndo wangavhara uyu. Pana zviripo nandakanganisa guys I reverse my words. Uyu. Wanga avhara afiti wapaya mutema uyu. Asi mutsvuku uyu. Uyu. Mutema uyu. Asi mutsvuku uyu. Akagati kuvhara neziheti riya raanga apfeka akaifirita. Asi munhu mutsvuku uyu. Mamuona uchingoti zidzoro. Uya udavira mafoni edu apa. Actually because chirume izvi ndiri kuchiposta. Wanyangira yaona. Pikicha ranga taurandira kudhara achiri mwana mudiki. I reverse my words. Wewe kudhara kuti achiri mwana mudiki guys. Kuti zibhambanga remusoro rakadaro. Ndo zvanga yavhara nehetu. Hapana zviripo. Hapana zvizotoenderana naPau wacho. Zvotoenderana. Kunge vanhu vakasiyana naye hapo maitu. Kuita vanhu vakasiyana. Kuda pikicha inendere kudhara kuda chakura. Amen. Uyu akatofanana nembavha yekubatwa zuro yeAbdurobari. Yekubatwa zuro uyu Bolton. Uyu wokumamiro asikana muromo. Vakatofanana pameso. Vakatofanana vanhu ivava pameso. Vakaitimirira Pau napikicha tiposte. Takufosiwa tatisingadi. Wakuita TikTok now wakutrenda manje. Pau you're going to trend. Nekuti TikTok you're going to trend. Kutenda kunongoda isuma gida Korea dajara isusu tiri papublica saka kutenda kwako kuvhunzutsa kushabisa izvo zvatoti ndogona kutotikana tikada dainya kunyara tisi ndokonzeresa rimwe confusion rimwe drama rekuti ndi trend ndobva trenda zvakutodaro because ini ndiro zvando trenda ndabasa nazvo ndajaira kasi munhu asina kujaira kutrenda kungotrenda so unopinda busy nazvo mablog ana kana pressure kutrenda because pamwe pacho ndokonzeresa scandal dzekuti utrend ndinga ndimbobura hombe kuti ndi trend. Animaona because ningwa gasa usina kutrend zvino iwewe unenge uri munhu wako andika ungomuka makuseni we are trending everywhere unokanganisika you get disturbed tara chokwadi you get disturbed. Unokanganisika guys. Unokanganisika ende pawacho anochinja sere asa hapa wanga angari pano zvake. TikTok guys, TikTok people when ndaposta immediately TikTok ndo content andika motora content makaenda TikTok kondo zati muri kudambura content. Pau hapana zviripo hazvo ende asikuda kugona kugeza Pau goendi pasi. Pau asikuda kugona kugeza akoshama zvoti ungatotuka maiguru chotwadzei une line yechi so Pau so kundwa nesu chembere kundwa nanga iguru wako wane 38 years vanogeza Pau aiwa Pau chimbomirako aiwa chimbochimirira Pau chimbomira usati chimbomira uchiri kuresa apa unotoenda unotosunga foiri usadaro Pau madzimai kudai hanzi kuTikTok chirakachinja ake zita rake kuTikTok kubatika vanhu achangoona vanhu maTiktokers ekuFacebook anonzi Pau anonzi Pauline Mujeri kana kuti mama atadi anenge ane anonzi tadiba here anonzi Pauline Mujeri chete ndachaona kuti kutrenda unoona kukatrenda ka usiri kungodoka mangwana Audrey uyu wafuma uchitrenda unogona kutofa unogona kungofa checheko isusa guys unototi kwa ingatrendesa sisimene vagotokuvata nebhutsu ugototrendesa ini chaiyo ugototi ndapinda muhanda avatanda guys kana ndichitopedza kupozwa nditori palive pano
ndakaenda kana kokomene kukwani kutrend unatutosa zikomendera kushandisa malaughing emoji chidarika hanimona because kwatiri isusu no negativity is negative no publicity is negative hanimona hatina pressure nazvo izvozvo handimaona nokuti titoripo papublic pacho hatina whether ndafa ndichangotrenda whether handina ndichangotrenda whether ndine chakanaka ndongotrenda whether ndine chakaipa ndongotrenda saka asi iwewe ukangofuma uchingotrenda ipapo chacho you are going to be affected uchaona but ndakachitira kuti tigadzirise izvi uchatofuma uchitrenda alright guys ngaindibondedza maiguru tioti maiguru vakufunge varume vavaramba tioti muri masati avafonera here and then from there topinda mune dzimwe nyaya right iwe apa ungambonogeza chi asati akugeza zvokuti ungada kukombita namaiguru ane 38 years vanogeza maiguru ava aiwa mbonogeza mbomira undakadzati kekuti kana iwe maiguru kava kungoti murume wacho kungoshungurudzwa zvakangosangana zvibhonda hanimona kungoshungurudzwawo zvakewo kuita otherwise vangasava nguti vanyanya kuchemedzwa napauyu vati vari kudhiraivha sorry vari kudhiraivha kungoda iyo moti yanenge akaisa makumbo padashboard zvakakaisa makumbo padashboard izvo zvendo zvanenge achingoda apa ane vana vake ane vana vake pawo anawo ndozvandiri kureva kuti hapana chibage naume chibage chaicho chinoti chibage chaicho hachibage hatimacho tiktok ine mafirita saka unozvifirita kuita waita mutya waita kunge ende tiktok inokuumba kumeso kunoita mhino zvisiri munombe seyangu kudai unoita kamhino kepoint tiktok inoda hanimona saka ukasatonyatsa kuona zvakanaka pamapiki unobhaisa hanimona maiguru vanga vachidairo zvokuti titogadzisa mumwe wedu ufungwa vanotone stress titotaura edu namaiguru kuti tivaredyuse mwoyo wavo udzoke pasi manje vanenge vari kudhiraivha haisi kudhiraivha kana kuti kwatove nejambanje pakune vazara inbox kwangu kwai kune maSouth Africans nemaLesotho auyawo ari kuda kutaura nyaya yeuyu yaexclusive yesalon yaexclusive virgin ye hamenoti maSouth Africans auya atomhanya nacho here kana kuti torega kumhanya nacho hamenoti munozvona sei kune maSouth Africans nekuLesotho auya kuti yatove movement kai yatove campaign yake exclusive yevirgin ye achiita munhu akangwara ndo zvinonongona kuti kumwe kwacho kungopusa so hanimaona kungopusa so tatomirira maiguru maiguru akunyanya kurwadziwa but guys pana pambokuti kana ukanyengerwamo munhu soka anenge ari simbi pombi ukatarisa kudai soka zvinongoti seumoti muyedzo iwoyuyu waingodarikawo asina kumboonawo munhu wechirume handichimaona guys ini ndakambonyengerwa ndaikudzai ndakaona ndakagara pabhedha zidzukudzukuria guys guys zijuku zipopo vaimwana zipopo ziyelobhoni vaimwana rino rakati pabhedha apa rakanaka kuti ndezvako izvi ndongokudubura wakadaro nokuti wakanaka ndezva kwakona mbuya wako rakati gomeme unobozozvibvunza soumozoseka wawega kuti asi simukadzi riya asi zvokwadi shuwa wanga wachangosiyawo miedzo iyoyo wakadai so ndakambokudza zvikuriya handi wanga changosiyawo miedzo wakadai so ndakazongori kudubura wangu asisitiwo asi zvanga zvakangotiomei guys ranga rinozigadzira kanga akasviva kutaza ari kudondidarika nokure guys ndomboitigwa nevanhu ava zvakaoma zvakaoma guys adona zvakaoma vadzoka ndachitira kuvafonera ndifunga vangapinda pasina network kaitimbowa maiguru first hallo fone nyanga isikasapinda ndisiti mama apinda nepai hello right murume wenyu ndofunga time ndataka kufona yaya handiti angari ndatoisa message akapinda kune both parties apinda and then apinda pekuti panataka kutora paya pawazombondibloka ndobva ndakuti ndiunbloke tail ndobva ndatona ndaunblokwa murume wenyu ndoisa message akapinda asi pane pana chifona paya foni chienda kuipa ichiengaged I think vanga vatoningirira vanga vachitotaura vese animaona vanga vachitotaura vese, saka iko zvinoita so kana kuti vatauri vese
kana vese saka ndabva ndazobhulokwa manje vese vari 2 ende kutiktok musikana yafa unge ari mwana anombotambira pane padhaizi anga atoripo saka because kutiktok abva atozoenda vanhu pavaenda kunokomenda kutiktok kwake ko vabvako atozochinja zita izvozvi rakachinjwa zita anga akati mune line akabata zita remurume wangu nerake kuita 1 ane imwe futi yakabvura kuti mune lin ina MUNE nalin wepapauline kubatanidza ane vakaunganisikana matambura yakanzi mune lin vakatobatanidza futi hey ane manikikiri anoshandisirai manikikiri mvura dzekumapostori matombo ndamona akaisa gauni akapfeka foiri but mimi musabate anything manje kana matoona trick yacho imini the trick is not to touch anything manje ndozati right now muri kubatikana ndemunogona kuve mutofamba mukatodaro makanganisa because kana chikuitirai muna macho majeni kanobata mukanopiwa kana mushonga anokukundai because munamato acho unenge uchitora nepower though munamato uyu usiri munamato wakanaka but musakanganoti satani anoaprova futi zvimwe zvinhu kuti zvitike zvinoaproviwa kuti zvitike saka imimi you need to stand musina chamuinacho murume asina kufonera here right now asati akambonditi masikati nyaya yekudaundisa pasocial media ndarota ndichionekwa nethe whole world manga mamuudza handina bvunzai vana vanti vanhu handinawo right now saka aziva sei kubva paakaonana nemusikana ane zvinhu zvinenge zvinomunyumwisa ndasana vati mune laini vanatunyora ndasana zvibata laini kuti muti udiko nangoti amen ende musikana uyo ari kurwadza ikamadzaka ndashaya kuti zvabva aiwa but mother munhu ari kurwadza handinga musagwadzi wenyu mother handida kusimbisa aiwa chibage chadaona ito aiwa chibage mata musatomborwadziwe zve mishonga yaanoshandisa ndo ndinenge ndakutya manje aiwa mishonga haibati pasina chironda ndosaka ndati imimi chisadai nekubata chinhu chende chisadai nekutaura naye siyai kutaura naye zvachose don't chibva vatomubloka chibva vamubloka kwese musachamudongorera kuti tiktok yedu iyo ibva ivatoibloka futi anoona musachamutisadata nezvenyu anoona but ndokuudzai hakuna mazviri hakuna musikana yasi musikana kuti ungatotora muchiita stress yekuti anzi ndazodaidai nezvamuri nemusikana haasati kugeza kugara haakana kugeza hakusati pakuzikamwa kugeza chacho paasati kugona kugeza haatogeza ndiye munhu amungasora muchiita stress naye kana bhurugwa rake tofuka rotonhwa zvinyaweti chaipo ndoda muchiri kutosora muchiita vabatana kane murume isdate vasangana vanhu vekuvaneu ane svinawo kaenda iye murume wenyu nezvinawo ndamuona ndini taitoita kuti life yedu ifaifight everything from day 1 chairo zvaanga ari ndini akaupgrada kuvaka everything whatever we have it's me kumuupgrada kubva ari zvaanga ari nekumupfekedza nekuti azive kuti gesi yaakapfeka iguchi inopfekwa sei how do you buy my brand it's me. You don't know anything. Didn't know upgrade zvinhu zvese vana ngavaende kuzvikoro zviri nani ngatidai it's me but aona tsvina marara ine mushonga vaenzana manje asiona iye kanenge achizvidawo kuzvidawo chinozoda kuti izvi zvakasangana patiktok ipapo saka mumonya tiktok account hanzi vakasangana kuchechi here dzodzana ngotsvuku ndokwavakasangana onyakaenda kungotsvuku kunodii akakoshandirwa hanzi ndiri kunoshandirwa ndokwaakabva aonana anoshandirwa murume iye murume anoshanda kumatenga kumatracks and he was not like that I think tane 15 years saka ini munoenda kubasa munoenda kubasa maiguru 15 years that ndiendi kubasa ndiye akatondiregedzesa basa from day randakaroorwa saka muri kurarama sei zvinhu zvese zvazviri right I don't want to complain zvinhu zvese zvazviri right zvakangotanga kuchinja last year paakasangana nemusikana saka chidzokerai kubasa kandi kutoona akatsanga kunobva dashboard yemota yenyu kachitotaura zvaanoda achimba arimo akanditi useless zuva rese pamba ndeti chakati ndakamirira kuti at least mwana wangu akaita right I will do something mazviona kakuti nyaya yekukurudziregai mabasa nevarume garai kumba anokuita achikorobhoka nanyenga muri kuzviona ka ari kukudai so because hamuna kana sendi right now you are depending on him kubva kusold muri kuda mari ndosaka kuitai zvese izvi nevanga muchishanda mune mari yenyu imimanga handifungi daimbokuitai zvese izvi maitomudza kuti pack out and go kutomupekera mabhini eplastic ahembe dzake ka mutomuisira mabhini eplastic otomuda
but inyaya yekuti makagara makabvunga kunzigara ipamba imi vakadzi vese. Let this be a lesson to you all ladies vanonzigara pamba ndikuchengeti. Unogara pamba gonochengetwa 10 years 15 years, but murume paanongonyenga cheteka unokwangwaya because unenge warelaxa uri pamba, hauna kana dobatsira kutengesa, unenge kudependa naiye kuti akutengere tomatis ne10 rand. It is true. Unenge kuti kana akasakupa 10 rand iwewe zvato dzako because ndiye apanofanira kundiwa kuti gara pamba. Kana akonyenga cheteka chiri pasina mushonga anonga gadikiswa dzinonga pane pasina kana muchukuchiso kuripo, varume vakanyenga vanopanduka guys. Vanopanduka. Inini mwana chitotsvaga izvi kuti kwai mwana ambokura mwana ne1 chitongoti mwana necondition. Saka bhara zvamunochongeta sei. Dei akasina condition ini zvinatokudza kuti mai mwana 1 year something akura rumure muone zvokuita. Rumure mutsvage zvokuita because kuti murambe muchingoitwa kunge amen izvo chero kuti tikuti chimbosiyai muri kwacho munogara kumba kwenyu kuzimbabwe kwamakavaka uko. Munenge muchirarama sei? Zviraramike nekitapa pa2 iyo yenda nditori kuzva zvatotanga ngooma kuti usaitongonzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Muri kuZimbabwe ikoko. Vakavave. Saka izvo kana muripo vanenge vasiri vose kana muripo kuSouth Africa kuvava vanenge vasiri vese. Vanenge vari vese obviously. Saka asi kumba kuuya ake. Akumbanouya ipapa bhanga ribvunza kuti wakupi but inini pane pandambobuda handichazoenda hangu mangwana. Amuko kumba. Saka imi musikokumba kudaro izvozvi iye murume uyu kumba nyaya dzacho. Anasi paunatomatiko. Handiziva handizopupuriri munhu zvimwe vanenge vavese futi bhozi abva kuDurban. Handizivi kuti apa vachanorara vese kana vachaenda kumba kana vachaenda kupi. Handizivi. Abva kutripi yebasa. Saka pavaida kumba kwapauye. Obviously bhozi ndambodzi ndicharara mumota saka maybe it's a getaway yekuti aendeko. Getaway. Pauye anogara kuri anogara kupi? Akaramba kutaura akamboti hanzi kuBenoni. Anasi kuti watachikwema singaiti sikuise lista remasta edu pano. Nasi kuti achipozvana chaito zveramasta edu pano achinyaradzwa kakunzi sora ako bebi wakuidzwa nasi anochiona nasi. Ine zvakaoma. Hey, saka how are you feeling, my sister? How are you feeling? She's too young for that. Machiri vanombozviteerera here izvozvo izvo vane vava2K. Saka inini muri kunzwa sei? How are you feeling? I'm hurt. Zviri kundirwadza. Ndikuzvinzwa. Ndandisingatarisira. But kwamuri henyu kamunhu wamina at least she's very supportive. Ndaona kuti munhu ari very supportive zvekudaro. Zvakanyanya. Saka vanhu vanotoshanda pauya muzivi kuti ashandepi but kumakitchen obvious. Kumakitchen mukazotarisa uyeke anoenda ndakaona ine uniform chemaIndia chehousemate cheche aine twana twemaIndia. I'm sure she's a housemate. But mashoko akuda ngokusiyira iye kuti ndikusimbisei ndei kudai so ndichavaposta hangu vese murume nemukadzi. Mashoko akuda kusiyira idei kudai so munhu wacho akuda let me be honest with you my sister. Hapana chamuri kupinda chandisina kupinda ini pano. Andika ndikusimbisei nedzangu nyaya. Andika hapana, there's nothing new chamuri kuenda. Ini ndakatopinda mumigari wese kudarika pamuri kusangana napo. Hanimona zvinodarika. Ndakambotaura panapa pandofunga bhuru wenyu uyu kana achikudza anogona kukudza makambotevera anokudzai. Ndakamboita zvamuri kuita izvi zvokutevera kumasure ndichivandira ndichirova indorova manje ndairova. Hanimona ndaivandira ndotokiya zvibhakira ndaita kuenda svikigwa kana ndamubata. Hanimona ndobva ndokiya shure murume wacho. Hanimona property ndaipedza nokuputsa mota izairwa kwava windscreen haikona mani ndaipwanya but pakupedzisira ndakanga zvaitoita wese. Ndatosvika pakuona kuti hazvisi kushanda. Ndakakonosvika pakupera power ndiwe. Hanimona unotanga usingadyi ugoita senge uchaonda nazvezvi zvinhu izvi ugosvika pakutotadza kana kugeza kurwisa self esteem yako. Andika iye achitofara panenge achitokuona uchidaro aona wachinja anotowa kugutsikana kuvesatisfied kuti yes. Ndakasvika pakuti you know what ndakasvika pakuona ndinoti yes. Ndakasvika pakuti one day ndikati naye mwari we kundosvikepi vanhu ava it's time for me kuti ndimbozvichuzawo. Hanimona hatichazi ndakanzwa ndachitaura here something ameno like in those lines. Hanimona ndobva ndachitanga kuzvichuza ini ndakanga ndozogezera pfimi mowa
ndakanga ndochipfekera pfini ndakanga ndakuchita zvaasingadi zvaiti chakati ndandoita izvozvo andimaona ndisingatajaira kuti ndoya ndichibvunzwa ajaira ndoteveregwa ndakanga ndisingasaiti zvose izvozvo ndakuita zvimwe godo rakatanga kubata akatanga kutsvaga kuti munhu akuitei asi kune anyenga asi kune kugeza uko asi kune pasina because time ndandiri depressed kana ndisingagezika ndagara ndinaiti dress ndokonovira ndidaro kana kubasa ndasingasaiti ivo vanhu ndichingobigwawo ndiri kumba ndichikona kubata handimaona so chinjai giya madha akatanga kutevera kuti asi munhu yako pane zviri kuitika chete pane zviri kuitika wanika hapana handika paanoteverera kuti akugara kumba chikuteverera ka girlfriend vachakapopotawo handimaona kuti asi wakadzokerana nemukadzi wako seiwo zvototanga kupa chizvave kukoko ina handisi kuziva chinhu ndainogezera tsini muri kunzwa ndekuti achiyamfirijuyawana ndakaisawo madoro ayangu imomo so ndandisingamai ndaimwa kana 1 kana 2 ndovati opinda andiajaira kuti akadai anoona munhu akasvuka musiso kudai wochimuchemera owana ndakadzifodora zvakatanga kuchinja handimaona and I never stopped working saka ndasingamutevereri kuti mari ende ndazvo ndaingoita ndaida kutenga hembe yevhutei kuti kukaurisa handimaona kukaurisa saka ndofunga ndopapa kuti muchienda ipapo pakuti you have to choose yourself first my sister choose yourself first kuteera murume uchiteera nemagirlfriends uchitukana nawo ndoda kukuudzai it won't stop them from doing whatever that they are doing vanousiyana nenguva yavo vachakonana vega vagousiyana vega imi musiri involved imi stay at home now that mamuza dei mamusina mbomuvhira vakamuisira message ka dei asina kutukai makambisira message nchida kuti abvume kuti andana nemurume wenyu akapesera abuda musaka akapesera achikudzai manje kuti ndodana nemurume wenyu akuchikutukai andimaona so stay in your space the best revenge kumurume is success do you know kuti inini pane pakuti mumba medu manga mine ndoti ndakapinda masmart tv I think pakuhuriwa ndoti ndakapinda masmart tv paya guys achambopinda chikurumbira chidini time kuhuriwa yoyo handika ndaenda kuita zvinogara zvakadai ndakanotenga last number yesmart tv achiri kutotanga kupinda akanda chipinda kati manecho vaioza the best revenge is success itai account yenyu mari yake yopiwa iyi mari musarega kupiwa mari yake iyo kana idye kutsenge hysteric but itai yenyu kuti kuti in case mangwana akasauya you are covered amuzombobesi nemunhu yeye andimazviona so ndo mashoko anoda kutsiura ende kazhinji chikurukuruka pase pane kuti muve stress dino zviraitira muchichema kumabhururu handika chishandisai mabvi ndongoshandisa mabvi enyu musati musabate mushonga paya musabate mvura musabate chii ndonguva yekutiko zvino pamunochema channel those musodzi to God kuti mwari musodzi yangu iyi ndiri kuchemera imba yangu handika sezvo muri kuda imba yenyu stereki ndiri kuchemera imba yangu ndiri kuchemera murume wangu mari izvi ndo zviri kuitika muri kuzviona handika ina handichakwanisi kutaura ndaneta ndichakwanisi kutaura ndakudzosera izvi kwamuri imi muchifight my battles for me chirwai hondo imi munoziva kuti mwari ndimwari wehondo here munoziva kuti mwari ndimwari wehondo munoziva kuti ndimwari wehondo munovati mwari vehondo vanotuma army yehondo kune army iriko kune maangels ehondo akamirira hondo kurwira vana vavo vanosimudza kutuma maangels for iwayo kuti go and fight for this one for my child vanokurira hondo dzokuti you be shocked magara kumba muchingohwa nyaya dzichiuya one by one kuti vanhu vaiva kunesana vanhu vaiva kurovana kana vakasatokuvadzana kana kurayana kana kuti mwanoenda ujeri masimudza nemunamato right now chapo chisimudzai hondo idzi nemunamato challenge God simple ndo mashoko ndokukupai challenge God pane kuchema muchienda kumabhuru kwakanaka kumabhuru unofugwa nemhepo atika chero muchidzokera kumba kwenyiko zvino let everything go back to normal mukunzwa itai tichidzokere panormal moenda kumba kwenyu itai magara muchingotana manga muchibika ingobikai musisadza mumicrowave aya achitya kana musachamubvunza anoona mogeza mugezero chaiwo musachamubvunza machota inokuti zvakaoma so easy like zvandokutaura izvi because mimi ndinoda kutoziva but try kana zvauya kuti muda kubvunza torai mvura muse mvura mumuromo kudai so mofunda kana makafunda mvura kutaura anoziva mukaona kuti muri kuzarigwa torai mvura moisa muromo mofunda dai mukaona matakotaura conversation iyoyo motaura kuti handidi kuzvinzwa I've made peace with that I don't want achingobuda pamabvi torai bhutsu iyoyo kubasa safety shoe chemai makabata bhutsu iyoyo torai mapenti wayavo zoti akanakwa ndiwo anopfeka achienda kuna Pauline chemai makabata mapenti wayo Pauline there is nothing dangerous like a prayer handikuda tukudza mai avo kwenda
hatina kuvatendai kumupostoli tikadai tinawo manhamba ekutogona kupa utendai kumapostoli handika tinazowo nhamba dzeng'anga dzatogona tidai kung'anga idzi vakandotigwa mahara futi andoona but we are not telling you that now the big and the most devastating thing war ndiye munamato paunochemerwa munhu achipfugama achikunamatira paulinika chitanga kutotya iko zvino izvi because kundo kune hondoko imwe yasi yamanga muchita yekuchinjana yanga iri hondo dzanga dziri hondo dziri right dziya dzekutukana nemashoko aiwa because muri vanhu kamwe chikojenjana aya tingowanzirana iyi manje yekuti kubva nhasi uchikunyararira vakutidhila newe neprayer ka iyi itye ivhunduke iyi if I were you Paulinika I would live before muchadana and I'm not saying kuti minduro inopindigwa mangwana kana next week zvinogona kutorerei kana 6 months kana 3 months kana gore kana mwari vakada havo kana next week anomaona kana vakanangokuitira ishoti kati next week kana gore but Pauline kana zvouya kana hondo yamwari youya unofunga kuti waroiwa usina andiona because hondo yava kusimudza ndogana tichona tini guys ndaiprefer munhu anoya direct topedzerana feya tichionana kana chikumbira munhu akandipindira muclose ndinavatira kudai soka I'll be very much worried guys because life yako inokukanganisika kuita upside down inomira kuti nti kana rufu kufiwa chero kunofiwa kuno marufu runokuchitema ruchikonzi rukuuya ukoita chikubva nekupi kune mumwe munhu ari kuchema uko misodzi yeprayer haina kunamira zvakanaka guys haina kumira misodzi yakanaka zvakanaka misodzi yekunamatai saka madha go to your closet it's time now muchitanga kunamata munonamata here ndinonamata kwendama chinja voice pamatara tindonamata unonamata kupi madha 7:50 at 20. alright apana chakatwa kunamata kunamata kufugama 7th day ndozatika handisi yangu kuti munhu I don't know how you pray handisika but kumakushandisa mabvi enyu vanhu kunamata idunga munhu handiti zvechechi ndangobvunzawo zvangu but kunamata idunga munhu makushandisa mabvi enyu kana muchida kuchema chichemai makafugama muti ndauya pamberi penyu mwari ndopandakazochemera namudambudziko rangu muri kuriziva uyu murume uyu napauyu muchimenshena nemazita avo muchiudza mwari zvamuri kuda chaizvo zvitike musavavanzira because mwari is like your dad is your dad actually your dad you go to him and say that ndokumbirawo mari yevapedzi that ndikumbirawo mari yebhutsu vanotokupa because ibasa ravo iroro anoona ndo basa ravo that rekusapota vana vavo rekukupai zvamuri kuda saka you go there to God and you pray and you tell him zvamuri kuda that's his job to give you what you are asking anditika saka musanyanya kuvhunduka police wewe uchadzoka zvenyu panapa 10 kana yakwana Alright. hapana nohambo fakana pamukadzi wakachiti ndikuenda kune mukadzi wesocial media munonyepa kuna zvakadaro musavhunduke zvenyu kuposta ndichamuposta nditika thank you my sister right pane mumwezve handichazivi mirai ndimboona pane mumwe ambondifonera chiti kwanzi atikuonoda munhu wake Hello, kuri saisi Ismail ndazama kukufonera ndikaona haisi kuita through phone ndafunga kuti maybe muri kutora makosi. Network yangu iri kunetsa ndakateerera live but network yangu iri kunetsa and ndatangira nyaya pakati. Saka pauwa munongoti pauwa ndokumbira zvokuona foto rapauwa kana munaro. Ndokumbira kuona foto rapauwa kana munaro ndisendere. I'm suspecting someone anonzi Pauline but okay. Pane mumwe anga achiti anoda kufona seti apinda kune ivasikana kuti tisadzokera kune iuyu mirai right ushu ndakubatanidza nyaya idzi guys ndakubatanidza nyaya idzi yave kwavari Monica I don't know but ndavapa kuadvise kuti ndivazame kuvadzikisa mwoyo wavo Anzi Nabai too, why do we have to pray bed? Why do we always pray bed for the side huku? No. Atisku pray, we are not atina matira zvakaipa. No. Havasi kuna matira zvakaipa, you're getting me wrong my too. Vari kuna matira imba yavo. Now muimba mavo kana chiudza Mwari. You pray and you mention names. Imba yangu iri kukanganisika because of Pauline and Munjeni. Andindizvo you are praying so hausikuna matira zvakaipa Mwari restore but Mwari ndimwari vehondo manje handiona pavanenge vakurestore ipapo zvinouya nehondo kana vati vari Mwari vehondo kana vadecide kutumira hondo ikoko kunoitika hondo pauviri hwavo because mai vari kuna matira imba yavo saka God will answer the way he sees fit
Andiona. Vanonamatira imba yavo. Hatina kutoende kunonamatira kuti Mwari vanhu ngavaurayane kana kuti vanhu ngavafe kana kuti vanhu ngavadai. So no. Hazvisirizvo. Kunotira kumufonera seiko. Zvobhuwa mufunge ndivanotori pastress chaiyo shema. Hello. Yana ndikukunzwani. Right. Ndawe palive manje ndakuchifunga tichifona nyaya yako chitaura nyaya yako tichinzwa tione kuti tadzifambira. Alright sisi Mary. Akabva ati ndashoterwa nemari yangu. Aiwa wakuudza vanhu ka. Ukati akabva ndati ani. Wakutanga kutaura nyaya yako sezvairi. Uchiudza vanhu tiri palive. Alright. Nyaya yangu yakamira yakadai, so takavhura group last year tichiti tiri kuda kuita zvekubatsirana kuenda kuteki. So rari group revanhu 6. So takazodecide kuti munhu nemunhu azviitire visa rake then tozobatsirana mari yemaflights. Ndobva kwatanga 2 Ivy naEsther wekuBotswana. Ivy ari kuHarare. Saka Esther visa rake rakabva rarejectwa, akatoti vasikana visa rangu raita serarejectwa, saka hei zvatodhakwa. Saka pakarejectwa visa raEsther, vanhu vakabva ngoti ausa makweshani pakakati mama mavhisa anozobuda ipapa. So Ivy akazongoti rake rabuda ende hapana akambofunga dzekuti chichi isamukuchione visa rako. Ndobva ndangomuti inini hangu hamisi willing kukubatsirai vakoma, mari yenyu iri kushota nemari zvikaishura ne200. Ndikasaka muri kuenda rini? Zvikanzi ndiri kuenda muna November. Ati ndiri kuenda muna November uya asvika haana kuzoenda. Ndobva ndati saka muchaenda rini? Ndakufunga kuenda muna December uya asvika ndakufunga kuenda muna January. Ndakatozopesvika pakutoita visa rangu ndikauya kupi ndikauya kuno kuteki. Ndati koimi muchaita sei? Ndakufunga kuenda muna March. Ndati manje mavisa yacho ano expire after 6 months muchaita sei? Zvikanzi kana raku expire ndo pandichauya. So from then pandazongoti since kana imi musasauyi vakoma chindidzosera imari yangu. Alright ndokudzosera. Chindipa namba yeEco Cash yekuisa mari. Ndobva ndamupa namba yekuti aise mari Eco Cash. Akati nditipa Eco Cash izvozvo zvindoisa haana kuisa. Iko zvino ukamusendera mameseji achadairi makozi angu adairi. Saka iwe kongoona visa racho. Inini. Wakangoona uchiti wakuita dhiri naye wakanga wariona here kuti rake visa rabuda rekuteki. Andina takanga tine group kakapesa Lloyd wacho aititira mavhisa. So ati hapana munhu akambofunga kuti ari kunyika. Takangoti mavhisa adi abuda uyo rarejectwa tazviona. Saka akatomboapply here kuteki kwacho. Ndakazofonera Mr. Lloyd akati ndambozviziva hanzi anamboapply. Akaapply ndiEsther 1. Saka mimi takagara ida kungokusikamba mari kamunhu. Ndo zvakatotaura Lloyd ndakatozomufonera Lloyd ndikati Mr. Lloyd ndotosvikanzi no trace aiva nambovo apply visa wakamupa mari state. Akangoya akandipa mari yawo wakati iwo wakutanga process. Ndikati yes ndo the same time ndakamupa mari. Zvikanzi haana akatoya achitobvunza zveSpain anamboti zveteka haana mboita zvekuteki. Alright, kana wati ask kuti chirega ndimufonere pinda mu-comment section, let me try to get hold of him. Alright. Ufe. Promoga. Right. Ask Davira. Right one. Smells nice. Take you down on wood, Shani. Crown Jaka Mabat. Hey.
ndambomisira message yakadaira nawo haachabati mafoni vanchinoita ndichiti vanacho vanenge vari pano vanona ndochinonetsa vanacho vanenge vari pano vanonona ndozvinonetsa vanacho vanenge vari pano ndametsera message yakandidaira but now vanacho vanenge vari pano maona ndozvekunetsa no zvaanje ndokuteka zvibudisiriti because mugroup mavo imomo vanototi munhu aifanirwa kutanga kuitigwa rakaramba kubuda handizivi kuti vhiza rekuteka rino handizivi rakaramba kubuda rekutanga handi munoona kuti vakutipa basa rekuda ngovaposta vanhu ava guys muri kuonawo kuti vanhu voda ngotipa basa guys kungotipawo basa rekuti munhu angopostiwa shuwa he kuti hapana tango yangotaura kuti ndomupa mari yangu mari yake ndomupa rini adecida kuti regai ndiposti wangu ndionekwe pasi nenyika yese anofunga sei guys pana kuti ungotaura kuti ndomupa mari yake pakati hauchakwanisi wotsaida kuchiposti wako amen rikaiti kuona kuti gemu rachofa ameno ndozvada kutongoita ndokwaya kutoenda ese uku ndingagoni tazamawo wani kuti auye titauri ndofunga vaida kutsvaga mabasa ekana nokuta achatobati foni yasingaziya ningasingazobati vandambomusira mameseji atopindura kuti ndiani ndakutomudza vangu ipapo kuti ndinhiki hello hiv yes iv reconnecting network angadaira hanzi I don't have data saka toita sei pasina data toita sei toisa maaudio alright iv it's okay ndinonzi Sisleli andiona ndine munhu auya kwandiri panapa pane mufananidzo yako ari kukumbira kuti tihwe nyaya dzako dzekuti anzi makanga muchikandana mumutambo kudi anonzi Tracy ukatora mari yake kuenda kuteki saka anga achiti hauchapinduri mamessages ake stuff like that saka I just wanted to know kuti wave papi ini mapicha ako ndinawo mapictures ako ndinawo ndinonzi Smelly Diaries so titaida kuzati wava papi nemari yake uchamupa here and achaiwana rini ndo nyaya yacho iripo then tozotangira ipapo ndamusira message rikayaverenge message tione hai zvakaoma aiwa haisi hatisiri data uyu akadai hatisiri data rikaya ndamisira voice note rikayaverenge ine zvemaraudzi achatotakautaura kuti arameno regai vachape maraudzi avo zvinonetsa zvezvinye kuti ndinongoyako zvine zvimasana kana ndakamboitaura paneko zvino handimbokubatsiri ndongotarisa handimboibatsiri nguva yachitwai ndakapiwa ndakapa mandaipa mari munhurume ndaidliwa mari saka isitaimbokudzai kuti mazano murume apiwi mari usadliwe ndondidliwa ndakapa munhu akati kuri kuindiswa kupi kumavhiza zvine laki zvezvekudzisirwa mari mai vava vakauya panapa vachitaura kuti ndakatorerwa mari neiyaya yekuagenti vachida kunzi kuenda kupiwe maiziva vaya mai vaya vemari yavo vaya vakadzosegwa mari yavo yose zvine laki paya pandakafonera agenti yacho ndikadi vakadzosegwa mari yavo yese ndaitopiwa mascreenshots ndini ndikatoti ndipe vakatondipa 10% yangu yekutanga yechitu havana kuondipawo naivo vacho vakapiwa mari yavo havana kuondipa 10% yechitu imi mai kana makanditarisa chindipawo 10% yangu yechituka pane first payment makandipa 10% pane payment yechitu hamuna kundipa 10% saka mati zvinozofamba sei ndotichoramba kubasa next time
hamudi kuobatsirwa next time anomuchabigwa futi techimbokuudza everyday musaita hakuna zvemabvisa zvino hakuna UK iri kutora vanhu moenda kunopa mari taazvitaura pano moenda monopa mari todzoka futi bheki kunoku tadzoka futi bheki kunoku totanga kunisana navo mahara aiwa kazviti 10% kana yambudeko ndoti mari iyoyo uye kwandiri ndoti mari iuye kwandiri izvozvo kana yanzi mari yochiuya yosvikira kwandiri ndokutumira ndotanga ndatora yangu 10%. Vakadzosegwa vakadzosegwa mari yavo 50k vakadzosegwa yakadzosegwa ari kuti achamboverenga ake achamboteerera voice note gaitiwa kune inonzi Elowa Brody adligwa hai regai vadligwe amene hawo regai vadligwe zvine inezvi regai vadligwe kapindure kamukadzi uyu ari kupindura ari kutaipa regai tinzwe ari kutaipa maraundi achandotyisa isusu izvozvi muno mutiketi chitoda kutoti dzimungori choda kuti ngatitiutsvage vane muuk yekutamba navo at least kana ma1000 pamwedzi hanimuona muchiisa kana ma1000 pamwedzi asi zvakutyisa kuzi ndanongofuma akadzokera kuafrica unomuoneri guys aitokutsvaga kusouth africa ikoko tikakuwana ari makadzokera kusouth africa mamukandira anotati kuti muri 20 mamupa mari yake ma1000 wayo amba na 20,000 yake pounds anongorova pasi apindura hanzi mari yake ndinomupa zvinhu zvasina kundimirira zvakanaka okay saka manje kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka handiti unotaura naye here naiifi womuudza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka mari yako ndinokupa pakati womupawo mari yake zvino zvakanaka here kuti uzofuma uchitrenda everywhere picture rako uchinzi zvinozobuda here hazvina kunaka ndanchikumbira kuti utaure naye taura naye can you please talk to her and assure kuti kumupa mari yake uri kumupa rini uri kumupa rini kweyo mari yacho unomupa rini kuno izvo zvakanakira kungoti mari idzodzi andi kune mabhengi aya masavings ekuti exactly ela kune mabhengi masavings aya ekuti bhengi rako rinenge rine masavings akasiyana siyana unzi tora saving iyi tora saving yebonus tora iyi yesaving wati unongona kuvhura iyoyo andiwana unongona kuvhura iyoyo ndozvivhurira mochikanda woita debit order yema500 every month vachikuchengetera mari yako kana 1000 every month vachikuchengetera mari yako ukatosevha imomo zvakatoendeka kadaro hauna stress yekugwa nevanhu zvemutambo izvi zvemaraunds izvi unonyura ugochema aitoona ari kumboteerera audio ndofunga kune gezi nyaya iri kunzwa iyi kune vakadzi vaurayiwa iri kupiko nyaya iri kunzwa kune vakadzi vaurayiwa kuno kuuk iri kupi nyaya iyi iri kupi kwai kune vakadzi varobiwa kwai vaita sei iri kupiko nyaya iyi naiwe ela iri kupi kwai pane vakadzi makeara ekuzimbabwe arobiwa aurayiwa here kana kuti anzi aita sei ameno zvambotaugwa pekutanga iri kutrenda kupi kwena handisi kumboiona wani yacho iye angati hanzi hauchapinduri makozi ake ndozvaataura ini ndosva zvinhu zvaataura kwandiri hanzi makozi hauchapinduri orit saka next week yamacho yemonday I'll keep the date ndombomira kuposta tombobata takadaro kusvikira next week monday yacho toona kuti zvafamba sei then totangira ipapo let me talk to you kwai ndomupa mari yake next week nemonday saka tombomira hold takadai kuyanzi mari next week nemonday saka tombomira takadaro hanzi mari next week nemonday saka tombomira takadaro tombomira kumuposta uyu tiwe kuti allo right hanzi monday
Alright. Okay. Hanzi Monday reply kwai zvasinamirira zvakanaka. Ndamuudza kuti tomirira tonzwa kuti zviri kufamba sei. Monday yacho kana asina kuuya tochimuposta. Ndamuudza. Ndiri ari kuAfrica ndiri kuno. Unokwandudzwa neMonday yacho kuti mari yavo here. Taura naye hanzi nditaura newe ndimuisire message. Alright, sharp. Right guys, mukuti nyaya yekunzi yaitika kupiko ndifonaiwo zvetinzwe guys. Timbowanyesa tapinda munyaya yewemawiki. Gandiudze yaunze matsikwana acho nemauyi acho. Nevanhu vacho. Alright, pane munhu andisira message guys, kwai ndiri kutsvagawo branch reMasowe kwai kuLeeds. KuLeeds uko kana muri kuziva kunoitigwawo Masowe yenguo tsvuku kana yenguo chena, please mutiudzewo. Kune vari kuda kuenda kuchechi yekuMasowe, please as a belief mutiudzewo. Anditi please tell us kune vari kuda kuenda kuchechi. Kana mave ready wave navo vakadzi chinotiudza ndobva ndatanga kutaura topic yacho iyoyi. Right, chitai guys, chitai tuone. Tomirira Monday. Guys, chikwirai tiwe kanyaya yevakadzi vaini tovhunduka iyi. Imaiwonetiko nyaya iyoyo. Irikuitika ipi nyaya iyoyo? Ini zvimapeji pezvi andipozvioni ndakazvibloka here. Andipozvioni. Chifanai tiwe yamwe kutaura guys kuti kune vanhu vaurayiwa kunoku. Ndeipiko iyoyo? Hanzi okay nhasi or aiwa zvenhasi imawigi. Ari kuti ndifada mbunganidza matsikwana aya nemalisuthu aya. Hanzi Ed, alright. Let me add you, Mama Yeso. Hey, dear. Hi, Sis Melly, how are you? Good, and how are you? Gee, what's going on? Well, basically, vaibva kubasa, apparently. Hanzi vachibva kubasa paipa vakaitwa kuambushwa, like kubatwa nkunzi, you know? If I can put it in the way that everyone can understand. Hanzi vakabatwa nkunzi. You know, and vakomana ivavo two hanzi ndobva vavasecha. Ndobva stabber. One was stabbed akasiiwa pafloor ipapapo. Akazoonekwa nemunhu waidarika. Ndobva azoda ambulance yakatorwa. Then the other one, akaonekwa ari muriver kuBirmingham uko. It's on the Birmingham news. That's where I read it. Saka zvakaita kuBirmingham izvi. KuBirmingham, yeah. Mazimba. Vasikana two ava mazimba. Naimi ndokuwadonha seiko naimi. Naimi ende zvakaoma. Naimi ungabva kuuya kuzokutiza South Africa kuya kuzopondekwa kuno same style yatakatiza South Africa ndoyo yaopondekwa kuno. Dzoka my sister, dzoka mama yezo, dzoka tuone. Naimi. Samini twadonha sei pane mnafone. Well, no, because ndafunga kuti zvona can minimize and then read the news. But yabva yadonha pa live. So I realized I can't do it. Yeah. So why not something kasekerere? You know, I went even per Facebook and I found her name, but I just couldn't say anything, obviously. So the other one is dead. Morifa. And then the next day, and this happened Tuesday night, I believe Kutanga my uniform. Because by news, patotaurwa ne care home yavanoshanda. Saka muri kuti ari kunzi ku ICU ndopi? One of the girls, there's two girls. One akastabiwa, she was found unconscious that same night. Yes, there were two girls. One was stabbed, akaita unconscious, vakamusiya ipapo. Akazowanikwa that same night nemunhu waitodarika. And they akabva abatsirwa immediately. Then the other one, they didn't find her. They found her the next day then. Ari muriver kuBirmingham. Pakawanikwa bhodhi yekutanga nebhodhi yekuriver yacho iri padhuze napadhuze kuti vakatoenda nayo. You know Kunoku is the canals. The canals. It's not like a river. It's the canals.
inenge yanga iri kure nepakawanikwa boarding. I don't know. It doesn't. Pa news, pa Birmingham news. Actually, it doesn't really say how far apart is it, but I'm sure it's in the same area because how can they carry mono? Ndikufunga kuti vakaita naye vakatanga murepa pamwe. It could be. They don't really say much. It doesn't say much Nyaya about it. dzakafanira idzi chandakaona UK yenyu idzi nyaya dzakafanira idzi havabudisi information yakakwana. Vanobudisa information iri hapo hapo. No, they can't budisa information yakakwana in the first, because this happened on Tuesday. Saka havana information yakawanda up until vawana munhu wacho. Ende mwana yaramba chingodonha pa ndiye anotora information. Kendi mutsvake ndi adzoke mama yezo. Hey, tarwadziwa vasikana. Hey. Uchibva kubasa mamai mwana pamwe vasiya vana kumba vainge vakatora vana vakamirira vana mai vari muchi vakapa. Yeah. So yeah. Kufanele kudonha sei kumwana. Send that request tione futi. Mama yezo send that request tione. Tikuramba sei. All right. Guys, imboti uzavane ku-UK. I think there's someone on the voice because they keep calling me. All right. Zvakaboitika here kuna na UK izvo zvakadai izvi? It happens. It depends where you stay. Birmingham is not really a safe area, to be fair. Birmingham asiya motili second largest city. It is. So kune crime kune vanhu marudzi akasiyana akawaniseko. Yeah, and everything is mostly it's all foreigners, you know. Izvi hazvishamisi zvipamwe atogwa nemadependent akabva kuSouth Africa ikoko. I don't know. And it's here, but Birmingham, there's everyone is there, literally. It's like, you know, everyone, every continent is there. It depends, obviously, where you live in Birmingham, but you know what I mean when I say Birmingham. Birmingham noko ndakambotaridzwa rimwe flat so kuma flat so Birmingham koko pane ndakambotaridzwa kuma flat so kwakamboita jangi so kuchitobuda kuchinzi kunogara nemadrugs ikoko kwakutoiti pachimboza kukani maflat akawanda uchinzi apa haufambi kana nechini ndikati imi munozati kuri kunobiwawo zvikwama zvikanzi even kuLondon is there. It depends where the area is. Vanototaura like ukaenda paoffice of statistics inotokudzwa kuti rough areas ndeakupi, good areas are kupi. It happens mostly. It's normally game crime. It's rare for just vanhu vari kungozvifambirawo. This is quite new for me. Mawana. Kuti vana kubva kubasa guys, come on. Yeah, this is quite new. Normally, game crimes. My game-related crimes. This was shocking to my spine, to be fair. Muchagaona kana tsvuka ndichobuda zvinogona kuti vemazimba sechoka ndakabva nepasouth Africa pajara kuita crime idzodzi guys zvekwamwari mira ndimbokudzai imwe story handina kutaura kukunda. I wouldn't put my pin to that, Sis Melly. But you never know. But I wouldn't think of that though. I don't think like that because you know pane zvinhu zvokuti handisi kuti ndizvo zvakaitika but ndiri kungofungira zvinogona kudaro. Pane one guy yeah, although akagara kuBirmingham kokoko akabuda nepajosa andika awana munhu wake ndobva vaita zvese wedding stuff ndokubuda nepajosa pachika kuno kuUK andi anogara kune mumwe uchana achatauri town auya kuno but kujosa ndio yanga iri life yake ndio yanga iri lifestyle yake ende havasi vemasiyo esa ndio yanga iri lifestyle yake nekuti aibata nkunza achidini achita izvozvo zvemadrasa achidini asvika kuno kuimagine ajera life kunyikikiri akanobata chimbuya murodhi chimbuya ndokutora iPhone gaya zvakajaira kupi kujoni makamera anononga kuti munhu angagara atoita mapepa atodini muno atodini andimona akabva angobatwa akatoenda kujera andimona akatonosevha kujera ndofunga itinga but 12 months here akabuda ariko mumwe munomu arimo nemhuri yake noti asi havasi vemasiwo ese so I wouldn't put that past. No, you wouldn't. No. Yeah. No. Because
mukatosati ibva kuzotiwo taura chokwadi pakazongopindawo hapo mamacosp tabva kunigeria abva kupi tasai kana macrimes ekurohwa kwevakadzi mumba kana ekuurayiwa kwemapartners mumba kana echi abva asumuka ndikana kuti ndinangu tisingakunye pamene. No, you're right. You know, and I like comment at all one of the ladies there, kuti, with especially now with the financial situations and everything going on, akusisina mabasa, you know, that people are struggling. People are struggling. So the only thing that people end up doing is kubata vanonkunzi. Mwana, just the same as vanhu vekumba kwenyu kwa munobva kwekweya. Vanenge vachipinda mu South Africa, and then they tend to fend kutsvaga kurarama through doing that. You know what I mean? Kana kuti anzi mabasa akusisina naye mama yezonorevei mabasa tongona achiadvertiswa everywhere vanhu kuno vakaadvertisa kuti tikutotsvaga vanhu vanoda yaimukwire mutakure mabhokisi apa tiri kuda vanhu tiri kuda kuemploya apa pagedhe chaipa kutora vanhu ipapo saka mabasa kuti hakuna ndeapa nanenge vachireva mabasa akadii hakuna sismele to be fair. Kwasiri mabasa azere. Things are so different from I would say maybe 5-10 years ago. I would say 10-15 years ago, as compared. You know, I don't want to blame my COS or anything. Don't take things wrong. But you know, when the immigration is crying, because now when you go pese panapa we are hiring. Upon we are hiring. Kuma industry panapa kapfura we are hiring. Mama shop chacho we are hiring. Makeo chacho we are hiring. Vari kuhaya pese mwashukunda toenda interview. Papi mabasa sikonde happy. Mabasa ariko asikuti taiva rume venyu vedana. Vane usimbi. You know what? They are true. Mabasa yes ariko zvawo, but most of them they don't want to work the dirty jobs that we can do, you know. Yes. And the other thing is, what I said, the cost of living is so high. It's literally so high. Like, because you know, Awora at 3.2 mag rent, mortgage and stuff, and then you're left with nothing. I'm not justifying crime, don't get me wrong, but I'm just saying no. Tukunzwa. Maybe the cost of living now it's high because everything has gone up. Yeah. And then, there used to be so much crime, but most of the time it was gang to gang, you know. And then it goes to 1 or 2 crossfire. But this of robbing people like this, this is so new to me and it's scary. It's honestly. Anzi mashipsi arikunetsa kwamuri manesi imimi zvikuru sei vari kuma-agents guys izvi zvinhu tinozvifollowa tichizviona antika manesi akawanda angachishanda nema-agents you guys kwavamushanda you were getting paid per hour mari yakareba mari yakasviba maprivate enyama muchita yaya anditi now they really opened for vanhu vakabva kunze manesi avakatora mamwe ayaya akabva kunze akapinda munomu saka maagents akuti mashifts vachizomawanda manje nokuti wakapinda karememba kwakapinda vamwe vakauya vakazara vakapinda manesi akawanda vakanga vakanditiza kunhs mimi mukaenda kumaprivate anditika ndosaka muri kuri kunetsa kuti muwane mashifts because vakazovhurikwa vamwe vakapinda vakatogwa manesi akauya handichimaona nemacosi ari manesi so mashifts vakabva vapinda vakanotora nemari iri pasi pane zvavaipiwa ndochokwadi chiripo. But kumanesi ndoku kwamuri kuti kuri kunetsa but kuvanhu vanongokuti vakeara zvavo kana kuti vanotsvaira kana kuti vanotakura namabhokisi kumawarehouse kana kuti kuri mabasa yaazere guys azere ndevanotsitsa pamagedhe chako chaiko. Manesi ndikukunetsekana manesi because of reti yamanga majaira handika kuma-agents kwamanga muri handikazviona but vari ku-nhs. Yeah, obviously linking it back to what happened to our 2 sisters, and I wouldn't think this would have been a professional who would have done this crime. My pain we cut it down. Yes, even don't for me way papa. The pain cut down. Pays cannot be cut down. It's inflation. Things are getting expensive. You know, problem that when they put the pay up, and they are not putting the pay to meet up the needs. It's not leaving us with at least a little bit money to save. It's leaving us with money. But anyway, that's not the story why we are here. The story is our 2 sisters.
Yeah, you know, Sis Melly, you know what I was saying? I was just talking to my sister and I was saying, Kuti, I'm just praying and hoping Kuti, it's not our Zimbabwean kids who would have done this crime. You know what I mean? I'm not happy Kuti va crime, no. But I'm just saying, Kuti, I'm praying Kuti God, let it not be our children vaita crime. You know, it's ndarwadziwa mufunge when I read the story. Imagine kuti izvozvo pamwe vanenge vakauya nevana ati ari macos akauya nevana vana vasara vari kumba papaya vakamirira kuti mai vari kuuya mai vakadwa kuti chivafa vana havapa kutoita sei right now government akutopindira ndichi exactly. hanzi no, it's not inflation pay aiwa kuma agents anti mamwe maipiwa kana ma30 per hour ndo yakasilachiwa down kakuma 22 pounds per hour ndo kati yacho tikutaura adona futi maimisha noti mai mama ezofona kuita say I don't know what happens. I'm not saying guys makagadziswa masalad but kuma agents kwa maishanda kauku maitapira mari chaiyo zvinhu guys per hour maigona shandira kana ma27-30 pounds per hour ndo yakabviswa yarichitswa iko zvino nenyaya yekuti kwakapinda kavanhu vakawanda makunzi mupindawo kuma 20 per hour 21 pounds per hour hamene kuda kutaura zvandisingazi ndongozvionawo pane ndichingoverenga ini ndichingoresearcha paya ndichingosangana nazvo zvinhu izvi saka ndototaura neconfidence because ndendakazviverenga ndendakazviona hanimaona akana chichikuitika wawaiko ndaona wadonha futi ndaitowana munhu kutotaura naye panapa wabva wadonha paneo handisendopiwa mafoni exactly Jojo, thank you. Inangu yatakuona ndakuona yakanzi 45 ndaona yakanzi 30 pandakaverenga yakanzi 30 pounds per hour vanhu vaitochema iyo yanga itoti article yevanhu vaicomplaina imimi manesi vaicomplaina ipapo kuti takakatirwa nenyaya yevanhu chichichi vakapinda chichichi andiona so vachita taiwana ma30 pounds per hour kuma-agents stuff like that but now even if you apply ku-NHS right now vane vanhu kudhara they are taking ma-foreigners iwayo they will not employ you, they will tell you, you know zvinhu zvakadaro ndopadaitozviverengawo ipapo because nombofanira kuti tichiita catch up nezvinhu zvemunomu tichiona kuti chii chinenge chiitika what's really going on ndopandakazviona ipapo hanimaona saka kandindoona kuti unoziva kuti atotaura iwa taisvika kuma-40 imagine guys 40 per hour obva arova 12 hours dzake obva aita 48 hours dzake pamuvhiki atori bhoko hanzi naroman sauna it was 60 imi guys kwanzi it was 165 pounds per hour guys and by then I think payakachi 65 pounds ka yaitenga zvinonga sina kukwira kudai saka ndipo pamaita mari papaya kuchinzi kuchando kune mari kuchando ndipo ndio chaina ichona zvinhu zvaka zviri stable zvinhu zvisina kukwira you know so people could afford time ndosaka vanhu vesitime yayo vanhu vaimhanya kuti kune singuku hanzi most agents nurses are lazy. I don't know about that one, J. Jacobs. I don't know about that one. I don't know. But now, guys, kune NHS mimi munoti kune akuna mari yakawanda. Atichika. But kune ma-benefits akawanda. Ameno zvazvisina here. Ameno azvisina here. I don't know because mimi mchiti ku NHS hakuna mari yakawanda kudaro kune maybe amene kuti mari per hour asi kune ma-benefits ariko asiko kuma-agents and now that mabasa ekuma-agents aya hachanyanyi kubatika zvokudaro andika because vakuti tine nyaya yekutora mari sapasi vakutora vanhu vavanobva kunze vanoti vakanzi from 40 pounds per hour obva uya onzi tokupa 20 pounds per hour anoenda half the price anoenda and for an agent's nurse the money is not worth unless you climb up the ladder. Okay. And the persistent chapter zvatooma kudhara dhiya zvakatooma and it's true systemically NHS board zvekuti their pension is out is one of the best. Yes, I saw that. Ndakazviona izvozvo. I saw that. Ndisati kuda kutobvunza kuisa kwamuri imimi manigiri manesi. Yeah, yacho ndatoipiwa neyaiswa kuSimba Life. I'll go through this.
Takamira vasikana vakollectwa venhikikiri vemahesta kana vasina kuunzwa nhasi titoidzoka nayo manyaya yacho mangwana but nhasi Friday guys ngatimbopindai mune dzemujolozve. Hanzi NHS are guaranteed shifts use agents as a side hustle. Okay, saka uyu ndeokwamai murungu uyu atumigwa 15,000 ndoyatumigwa so far atumigwa 15,000 namai murungu kwasarigwa imwe 15,000 saka ukwamai murungu anoisa message izvozvi 15,000 chamwari chinipa 10% yangu kasha 10% regaiti fone tiwe chite kuhwa kufona waiuya nereport back uri right mangwana tobatsira nesimba. Hello dear, ndaona kuti wati waisigwa mari vaisa 15,000 maswera sei sisi taswera waswera seya vaisa 15,000. Okay, saka pari imwe hanzi swa 15 ndichakupa but I'm sure I'm going to give you mari yako semapira wakandiita saka hangu handinazotafana kupikisana nawo kana kuti kudini ndikangovati it's okay. No, that's not a problem. Chatengora mari gaingodzoka chero vada kudinga vachingoya saka mochikandawo 10% yangu yasokutana kwatakaita. Handina problem isaindisi. Ndichakupa akaunti yacho yekuongoyo handiri kuSouth Africa unokukanda kuFNB haisi nyaya. Aidoisi. Alright, iri bhodhi ya at least titomirira 15 wacho tova kuti haufani. Ndezvikuupdate saka vaisa 15. Aiwa, no problem. Nungoitsawo 10% iyoyo 15 then ivozoisa imwe uisa 10% iyoyo inenge yaiswa maredi yake because tiri kuda maredi yakakwana. Alright, no problem. Musikana wacho nayo vamupa mari yake yese. Ngauye sviko uripi ngachiuya ka. Ndo zvakaipa izvi. Unobatsirwa kupuwa mari yako uchauripa 10% yangu. Guys, munozoti chaitika manje kune problem yemusikana uyu. Akuti pane shamwari yake akapawo nhamba iri kuUK iko kakati hanzi ndiye muridzi wemari saka ndiye musikana wacho naye aisirwa mari yacho naikoko saka from there ndiye akuzomisira saka inini wacho namakusenda nditohesitita kuti umwe wachiti apiwa 15,000 kune musikana uyu ndisandaziya kuti yapiwa yake muudze kuti tikusimene vakuda 10% yako nokuti zvazvinoita handimbo kubvunza zvakawanda kaita chandozoti uchadzoka hako zverimwe gore futi nenhamo handinda kuzivana newe. Muudze kuti 10% yangu ngaitouya zvindisa account number isenge vanhu ngatimbodzidai kuita honest haungabva dzino kunipa ndizvo ndakatoti ndatove ene murungu mungai nenyaya iyoyi ndatove ene handiti masvona mari mawanda mundipowa yangu kana kundirafura pane meseji vandipfumira vasadza kuti reference kuFNB hanzi kuFacebook wakanyepa kune vanhuwo kuti wakandipa chero vakakurafura vakaita sei hazvisina nebasa chatongoda kuti mari dzoke zvokurafurwa chagara nyangwe ngatove enemy so ndikuita kwei hazisi nyaya iyoyo mari ngaingouya bata bhuru rako muzotikaita simeni ndipe 10% yako rondokuyanika. Ndimudzi asi musikana wacho nawanaa zvaangori rega ndimunzwe kuti anoti kudini. Oraitiribo guys vanakoma saka ndimoda ndikushandire mahara ini iro zvinzi hai ndatove enemy yamuruka ndacho vakambonditadzira kana kudini asi ndatove enemy mwaida kuti va 10% yangu imi asi kana ipika musadaro ndinenge ndaishandira handitika right handei kunyaya hanzi apa unonzwa achiti ndabva kunoona sponsor right handei kunyaya dzemujolo guys timbopinda mujolo chete kutodzisanganisa nyaya idzi dzinotokanganisa peoples ndodiko ndokata ndodzoka ndobika sadza ndodzoka tombosipora nhasi angu handina hangu chekuita ende mangwana ande ndiripo saka ndogona kudzoka hangu dzimwe 2 hours ndodzoka tauraitiwe hanzi sindikandirewo katenike crags ndindambopuwa 1.5 yacho iwe hapana mari kapa 1.5 ranzi airakarabasa kuti mari 1.5 apa ranzi kwete pounds 1.5 ranzi ndakakuudzai kazhinji kacho dzandofambira dzinodzoka ambokuudzai wandidhara pani dzinodzoka kwai semu mujolo wakatora mukomana
hatidi kutaura nyaya dzevakomana ava pano mhuri yacho totofungirawo hedu vana vake nemhuri dzake dzichiri kuchema otherwise haisati tiri naye takatogumburudzana naye panapa tikatopedza naye mwari vanozoita kuda kwavo kana kuva yakwana tototaurawo hedu mujolo yedu isusu anozaida ipe 1% zvayo dhinda vaya mataura here ndambobuda vasikana vapi life with fazi kwadzoka ishuwa ngatibikei tidzoki ndipeiwo 10 teachings 10 teachings dzei laina uri kuda 10 teachings dzei kwanzi katai tibombika zvesho vanhu vari kubike vanhu vari kutaura kuti ngatikatai tibike saka ndodzoka Kelly esa foni yangu pachaja ndodzoka peo nhasi ndodzoka nhasi tara chokwadi lini ndodzoka nendichitei ndodzoka ini nhasi ndodzoka hapana zvandichitoita ndodzoka ifriday saka friday zvandaiona kuti friday kaesi diamond zvandaiona kuti friday ndaona baba vavatotenga doro ravo ena vanga vachisapa saka vanenge vachitozvimwira doro ravo ndiri palive saka handei guys tinomika ngatingochinguva 6 o'clock ngatisangane na7 handika ngatisangane na7 o'clock dead 7 o'clock dead guys tikusangana pano handika 7 o'clock tisangana pano hande tomika